Lisa. Lisa. Hello guys, hi guys. Hello guys. Hello guys, hello guys. What do you say guys? Hi guys, what do you say guys? I hope you're okay. What do you say Tete Magume, what do you say Joanna Kambare, how are you? Rombi Chutsi. Daddy, how are you? Janet Ngomo, love you so much. Paida Savijiri, Tadro Chidanda, Scholastica Moyo, Precious Popo, from Chendambuya, and Gokwe. Shorai Gucci, Cynthia Mashana, Hansi clean camera Tiskuona. Really? Come, Muskuona, guys. Can you not see me? Okay. Doi. Digroka kana dishta ora kaoma. Dishta ora kaoma. Dry dishta. All right. Hanza tiskuona again clean the camera chituone. Again clean the camera chituone. Ma'am Kundi, how are you? Irene Godobo, Gamunya Maropa Makotsa. Hans, we can see you clearly. Kona imi nkoma godu ni yenyu phone yakaita say. Is my mom there? Your mom, I haven't seen her as yet. Maybe she's going to come. I don't know. Is it okay now? Is it fine? Right. Cannot maybe. And don't do it today. Tomorrow corner. Today. Tomorrow corner. Right. Chairperson clean maso enyu. Tora edito mu clean maso enyu kudai. Chairperson tora clean maso enyu. Tora edito mu clean maso enyu. Naston's good. Fari. Hesipenia. Any pachizi. Right, getting better once more. Oh, okay. Milk, how are you? Felicitas Chitando. Say. Right. Into kona clear, all right. Guys, itime mstega mwituone vakakambugwa ne Maporofita. Kuti zvakafamba sei tinzwe vakakambugwa ne Maporofita kuti vakakambugwa sei. Ne Maporofita zvari kuitawo kuti zvikangoma. Naimi mina ndangenda kumorosai. Masikira seiko. Naye ananzva stadius. Uri seiko anzvadzi yangu naimi bamnini masikira seiko naimi tanaka popo mambomuona o bamnini vangu tanaka popo ya mambomuona were ndi bamnini wangu ye munhu ya hanimuona masikira seiko guys salibona nini njani tumela madekwa napo the guys how are you guys ngatisanganei zvakatasangana zvakare pachirongwa chezara nhasi pasisimeli diaries patina kurukura zvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwedu handiti zvinhu zvinowanika zvingangove zvisina kuitika kwauri asi zvakaitika kune vamwe vanhu handiti saka chimwe nechimwe chatinotaura panapa chine chidzidzo guys musangonakirwa nenyaya dzimubva mangoti manakirwa modarika dzodarika handitika learn something get something grab something from panenge pachitaugwa nyaya na somebody else handiti hadzingori nyaya dzekunakidza toenda kunovata aiwa inyaya dzekuti we should also learn zvimwe zvinhu munoziva kuti guys right now these days social media is a very powerful tool handika as much as somehow it's a very toxic handika but ukagona kuishandisa it's a very powerful tool social media because you get to learn a lot of things that are no longer being taught out there. Kune zvinhu zvatakadzidza isusu mukavhunza isusu machembere tichikura andika kune zvinhu zvataidzidziswa taitodzidziswa chekutogwa nemachembere kudzidziswa zvinhu zvakawanda mufunge vana vatete vana mbuya kwaive nana mbuya nevazukuru masenta
mukabvume kugwera vanoziva taenda kwamdu kumwe kunonzi kwambuya nemuzukuru kusenta kutauni kwataiswera tiriko tidzidzisiwa anzi tusi live mukoma masimba andione mukoma masimba ini andichaone mukoma masimba ndakavabloka kudhara ufungako ndakavabloka zvimwe unozani ndakaclear mapeji nemauyu akawanda nemagroup akawanda. I cleared my phone saka zvimwe zvinhu handizvooni handichambovaoni, right? Saka taiswera tiri kwambuya nemuzukuru ikokoka taingopinda mahara toswera tiriko hamunoti vaiwani kuti zvinhu zvakanaka kudhara guys, tichitamba pamuzere chidi tozoti kuma12 tichitopiwa majusi nemabhiskits kuma12 kotopinda muzimba muzihoro kwambuya nemuzukuru totanga kudzidziswa zvechisikana handika ndokwatakadzidziswa zvokudhonza matintini. Vona mai vedu vainyara kutiudza zvinhu izvi kuti kunodai vainyara mbuya ivavo mugweru taizara kudai munonzwa kunonzi kwambuya nemuzukuru senta taizara kudai so mbuya vouya vodzidzisa chi hani mazvona iko zvino iwe mubereki kuti udze mwana chekuteko zvinhu zvakadaro hani maona zvino unowa zvichitokuremera kuti udze mwana wako. Saka vana vazhinjika vari kudhipenda netechnology hani maona vari kudhipenda kuziva zvinhu zvakawanda neGoogle hani maona YouTube technology of which technology neGoogle zvakanaka chose asi kune zvimwe zvinhu zvokuti maybe you as a parent you might not like what your kids are going to see or to watch pamaGoogle apa kana pamaYouTube handiti kune zvimwe zvokuti you need to sit down iwe pasi nevana wotaura nevana vako handiti. Saka tisiso pano papeji tikuzama kuti sise machembera achona tidzose zvimwe zvinhu zvacho zvisingasawangi kunze uku handika tizvitaure pano kwese zvidaita ndikaenda kunogugula handika kuti ko vakamboitwa lulalula nemaprofita uyai pano tinzwe nyaya dzenyu zvakafamba sei. Hazvibudi kugoogle animaona hazvibudi kugoogle zvose handiti. Saka tozoziva sei kuti ndikaenda kumuprofita chida kundoshandigwa ndikaona zvadai aya ndiwo mared flags aimva kutotiza neupenyu hwangu kana kutiza nechinhu changu ndozoziva sei handiti. Saka panotaura vamwe nyaya dzavo we get to learn from ipapo handiti kuti ukaona waenda kunobatsirwa kumuprofita ukaona wakunzi kurira bhurukwa kurira kuti zvatoipa hanimaona ukaona wakunzi kurira kuti patoipa otiza neupenyu hwako handiti. Ndaimbofunga nditi nzuro pandaifunga ndakagara angu ndiri ndoga ndakagara mumota ndichifunga kuti asi naimi guys vaya vanhu vanonzi maserial killers vaya handitika unoma-identifya sei munozoti kwedu kuzimbabwe zvina kunyanya zvemaserial killer but kune vanogara muSouth Africa I think you understand and you know what I'm talking about. Serial killer unomuona sei kuti uyu munhu serial killer vanhu vavanakaunda muno South Africa vaurayiwa vadisapia unomuona sei hanimona ndai zvakandinesa nezuro ndiri ndoga muna topic yako yamusoro mangu sei ndakangoti akufunga kudai so kuchitogwa ndakandanzwa panews kuchitogwa nyaya imwe serial killer akabatwa here anzi ku Port Elizabeth or something ichiko Eastern Cape kumaxhosa uko andimona. Saka ndati azvifunga kuti asina ini unozviona sei kuti uyu munhu serial killer muzita anenge ari pakati pedu apa ari pakati pedu he is anenge atoripo he might be there pakati pedu tichidya naye tichimwa naye tichiseka naye but tisingatozivi ari very sweet anenge ari munhu unenge uchitoziva kazhinji kachona ndaitozvifunga nditoti saka unoidentify se apana zvokuti ungaona. Ndaiteerera nyaya yemukadzi yeni zvino panews akazoescape one hanimaona achitotanzi this guy was so sweet kwandiri hanimaona achiri sweet achidi but iye mukadzi yakakuziva kuti kune munhu ari kunzi ari kutora vanhu muarea achiuraya and from the mwoyo wake wengomuudza kuti pano paposiri pauri hapana kumira zvakanaka handi ndobva atoona kuti nditenga kuti tamedzi angu pano hanzi Bishop did the guy next. Thank you Primrose, thank you. Ndozvananga ndichitonyatswa kufunga zvoti saka zvinhu zvakadai so zvatinge tichitoda kubvunza panapa kuti tionesane kuti kumaprofita uku kana taenda uku ukaona woda kukamburwa unoona sei kuti munhu anoda kutokukambura uku hani mazviona nekuti varipo vanenge vakaendako vakadii vakatambwa iyoyo handiti mazviona. Asiwo tatapinda ndinambotanga tabvunza ndine murayiro mameseji yenyu guys ndikatozokangamwa right. Kune vanhu vambuya vaya vakamboya pano nzi mbuya soko vaya handiti vachidzidzisa nenyaya dzemasare handiti ndofunga pane madiaries mune madiaries enyu akaenda kuna mbuya soko vaya mukanotaura handiti muripoka madiaries right mukanoita maarrangements enyu nambuya soko kuti vauye kuSouth Africa mushandigwe muchekwe masare ndizvo ina handisivi handiko ndandisiko ine mbuya soko vandipa message yekuti ndikupei kuti kwanzi ndikukwira nemusi Friday kwai ndikuudzei vanhu vavo handina handisi kuziva timu racho kuti ndiva nani kwanzi Friday ndinenge ndichikwira kusvika muno muSA kwai ndiye ndichigara kuKempton Park
saka vakaita arrangements nambuya dzekuda kunochekwa masare nekunobatsigwa zvimwe zvinhu zvamunoda kubatsigwa. Kwai ndikupei message yekuti ndikukwira kwai hamene nyaya dzepasipoti kwai dzanga dzichinetsa saka ndazonzi ndihotora kuda mangwana kana kuti chii handisi kuziva ani mazvona. Saka muzodi mangwana muzodi nemusi weFriday ndikukwira kuya kweSA anti mazvona. Saka ndonyaya ndachida kuti ndipase message anti mazvona. Yesi Benito ndonyaya ndipase message. Saka kune vari kuziva group riri kuziva nyaya dzenyu nagogo vaya handika hanzi ndikupei message kuti ndokwira neFriday. Saka ina handizozivi zvimwe ndangopiwa message iyoyo kuti pai ndimuudze madiaries kuti ndinokwira nemusi weFriday asi ndenge ndiri kuKempton Park. Saka ina handisinyatsoziva kuti nyacho yakamira sei, I don't know. Animaona right, ndasvitsa message iyoyo right. Hanzi chinonzi masare chi manje ndingakuranidza ndichikudi unotsvaga live yacho iripo panapa unodzidza zvakawanda ukaona live iyoyo. Ndozoti ndisandaenda mberi handigoni kutadzai video notogona kubloka nazuka handiti. Imi vasikana vari kufamba isi hanzvanzi gavhena uri sei vasikana vari kufamba imi muchiinda kunotsvaga mari please ndokumbirawo chakaini kana muchina kutsvaga mari amunga tingakudzi kuti musatsvagai mari nenzira iyi musatsvagai nenzira iyi kasi nyaya yekuiswa matatya kuzasi please siyanai nayo. Nyaya yekundonyagwa matatya iyi munenge muchitodistroyiwa muzvibereko mune matatya. Video ndinayo asi kuti ndikuone sei ndotya kuti video unogona kundibloka zuka handizvo zvinosensiwa herezvi hanimaona asi video ndinayo ndachigona kuti ndikutaridzei asi ndotya kuti zvinogona kusensiwa nazuka handitimaona tikablokerwa page handiti musabvuma kuiswa matatya. Bedo ndaona video inovhundutsa asikana ndaona musikana achiburiswa datya kuda chinzi open I'm now taking it out open rarakaburitsa gumbo 1 kudai so richidhonzwa mbijana kudai richidhonzwa aiwa tinoblokerwa page. Saka ndizi kuti denda ndine shuwe kuti ari block ndakutaridza datya chaizero razobuda tichijamba munoona nyaya yenhingirikiri yekuda mari kai handizivi hangu handizivi asi be careful. Aish anzisai video Telegram please. Alright, regai ndipe chairperson handika vakuisire kugroup re Telegram mirai and then the SA admin onyari mwere anokuisire kugroup re SA ndokuti muone ini zvinotovhundutsa mufungene zvinovhundutsa zvinotyisa mirai ndivape ndakwata ndavhunduka haurioni ruviri video iroro vari papi kwa chairperson vachidikande video. Where are you? Where is he? Today. Dachka, Shairu, Dachka. Right. Chairperson ndakupai dachka kuti vanhu vadzidze vaone. You might as well push it kuningirikiri forward it ku Telegram handitika VSA handisi kuona kuti muripo here VSA handisi kuti muripo here VSA I don't know if you are there. SA there is alright. Ndaisa mune sorry yenyu mondiregerera ndaisa mune re IT group. Ndaisa mune re IT kana ndarivhara simuzoona hanzi group re SA ropindwawo sei. Madivini kana ari comment section vana shumburesi ngavakupe andipi munhu kuinbox guys musauye kuinbox kwangu muchiti kwanzi tipei video musauye kuinbox muchiti ndipei video ini ndikuisa kumagroup WhatsApp kuinbox kwangu musauye yesi tawanda holiday musauye kuinbox nokuti munozara kudai zvokuti ndinda nyaya dzimwe dziri important ndinenge ndakungoshaya kuti ndodii pazara nyaya dzokuti tipei video handitika saka video ndichaisa ndapa ningikiri global muchapiwa ndakanda SA asandaona admin wenyu ndakamuona ndichakanda mopiwa ndisofa ndaisa kugroup re IT kuti muone kuti zvinotyisa sei nekuda mari ndangoti ndipa daridzo ipapa hanzi ndabva ndatori delete wariona handiti mazvionera handitya muzoti kudandoreva nhema right.
hanzi how do I join Telegram varimo hanzi sai ku Telegram diaries raiswa ndokwandikukureva raiswa iko ku Telegram raiswa ku Telegram ndokwaraita yatoshota isina kuwana South Africa asi Telegram tapiwa nashe uya ku WhatsApp kwangu ndikukandira uise mu group renyu ukazoya ku WhatsApp ndokukandira uisa ku group renyu maiona video ka kana mchizopana namo kuma inbox kokoko ini musauya ku inbox kwangu nditi kwanzi tinoda video inanditi right. Saka guys nyati kuda ndiyo yemaprofita iyi titaura nezvayo muzvara nhasi handiti ngatitareni nyaya yemaprofita ezvara nhasi. Maprofita guys ari pakasiyana siyana handiti kune maprofita epasi pemuti handitika koita maprofita anenge ari mukati mevanhu anenge akatosunga tai handitika koita maprofita anenge achitori nemazimota aya handiti chiprofita ichi chakuitwa nepakasiyana siyana handiti but tinozoona sei kuti muprofita uyuyu ndewe pasi pemuti uyu ndewe shoko raMwari uyu ndeichaichaiyi because mazano paatrick ani muri kunzwisa zvatriki masuvano nyaya dzemaprofita idzi hatichazivi kuti toenda papi totizira torega papi truly speaking confusion yega ndo yangosara hatichazivi ende vazhinji vacho zvikuru sei vechirume handitika mukuenda kunoshandigwa uku vanopedzisira vakuvata kana kugadzira mishonga yekuti vachivatana nhingikiri nevasungwa varapwa ava vanenge vauya kuzorapwa handiti so handizivi manje kuti pakadaro panoshandiswa sei panofambiswa sei kasi maprofita tozati vari murimo mucomment section mamwe maprofita murimowo mucomment section mamwe maprofita murimo hazvirambiwi izvozvo mutorimo handimona isusu ndingafarawo kana mukafona muchitiudzawo kuti munomboshanda sei zvinofamba sei mumbonyatsotsanangurirawo imimi kuti zvinhu zvino tiwisise because tazara neconfusion hatichanzwisisi tazara neconfusion indakambokudzai guys nyaya yangu yani muchitikudzai ndakambokudzai muprofita okuya kuti kwai ndoda kubata chinhu ndoda kudididi opesera kuti kurira bhuruka ndopandakauramba maiziro akanyaya ndakambokudzai saka vanhu vakatowanda vakatambwa iwe nemaprofita vamwe vakatozosvika pakutoitwa chaiko chaiko antimazvona vakatosvika pakutozoitwa chaiko chaiko nemaprofita iwaya animaona saka hatifambei nenyaya guys chairperson hanzi okay regai ndibve ndangoiannounce vabvise chipini yavo vatisirewo phone number. There is shop now open. All right, guys. All right. Diaries yedu iya munosiva guys. Kana uri diary chai handiti. Kwane shop yakavhurwa yema diaries. Korera 2021 apana kumira mushe. Pane ma shop yakavhurwa ye diaries iri online. Shop iyi ye diaries iri online. Handika haisi yomunhu nde diaries. Mari dzichabatsira pamwe pashinji mapiwa link iyo na selector mu comment section selector ndiye uya unoti edha kuma group akanda akudza aya guys va group anda ikudza aya zvinyazi selector vamona bro wangu ndiye unoti kanda ikoko ndikabuda ondidzosera ndobuda ondidzosera selector iwe mbomira ondidzosera ina andidi mandamona mu comment section ndamuona saka ndiye une link piwa link Telegram iri yanda ikudza iriya piwa link mu comment section imomo ya saka shop yakavhurwa iyi guys yakavhurwa kudiaspora kwasi iri online pashop iyi guys kana uruda kutenga ndai munoona zviripo zvakanaka guys rakapinwapo iyo endai munobaya link muinde kunoona zviripo handiti pari kutengeswa mahudhu akanaka anenge akaiswa logo yede diaries nemutupo wako kana uchiyera moyo seniwe nekanzi moyo bvuma varanda ndi moyo dewa andimaona hanzi notengese ana sivanda. That's for you to find out now my sister. Go and find. Kana uri ana masivanda sewe kudai handika zishumba rako masivanda yotonyogwa akanaka maudhu acho kana ari makepu nemakepu achona andimaona inenge yakanyorwa padhaya pasaidi apa kuti masivanda andimaona pamberi apa yakatonyogwa kunzi chanzi diary something yakanzi SIS MELLY diaries but handisi inde munoona kune makapu ariko kwai kucheka zvinhu zvakawanda kuchitwa mabhopo izicheta kune zvinhu zvakawanda zviriko animaona kune zvinhu zvakawanda zviriko kuningikiri kushop saka kana guys mkona unguvaka let's support our own shop andika let's support our own shop ngatiende tinovhura pa link ya iso apana chairperson andika akambokuti ko uya akamboti nchatenga mota aufa SIS MELLY iyo ausiti ndongopromiswa here weni madiaries aisati yauya mota yacho ichauya hayi asandaiwana mota yacho ichawe uya kuti nchatenga zimota rewhite zibangu asati rauya yekudari chauya andimaona right saka ndai munovhura shop guys munoona zviriko let's support diaries anditika buying zvinhu zviriko anditi mamwe maprojects atinenge chizoita papaya pakati kana let's say paita iyo diaries vanenge vachida kugara vaine homo yavo kutoti zvikanzi paita something otaka tiri pa 00 vanotorawo kupocket iyoyo hanimaona
kukafiwa and imari dzecharities but hadzibatwa hadzo neni dzinorongwa ikoko kuuk kwazviri ndo kwazvinongoitwa and ndinozongodzoti mvura chakati nokuti hazvina kuipa handei bhora mberi as long as it's also helping people it's okay handitika so guys shop yavhurwa handika shop yaveko endea munovhura munoona hanzi inbox me after live reselector alright I'll inbox you alright hanzi riri kuramba kuvhura chairperson kwaya kuramba kuvhura hanzi harisi kuita riko risiri kuita shope ishop here isiri kuita link yeshop here alright ameno kuti link riri kuramba saka moenda kunoona guys totenga zvinhu tichisapota ikoko kwandicheka tichitengawo tichidini hamuoni kuti mimi vanhu veku global muri kuita party yenyu manje apa party yenyu yamuri kuita manje apa mukaita kasignature kenyu hamuoni kuti zvinenge zvakanaka moita signature yenyu ikoko hamuoni zvinenge zvichidadisa zvakanaka zviri smart zviri zvitori smart ka it's nice to be a diary guys notodada kuti nitori mudiary handimaona because diary yenyu yaenda nenyika ende kachinzana nenyika kunorehwa imimi ndimi nemuchirehwa kuti maenda nenyika because panoitika chakanaka ndimi vanhu vacho madhiary munenge maita kupinda mukati pasi panonzi padhiary yazodai ndimi vanhu vacho handi zvinobva panapa ndimi vanhu vacho ndimi munenge mazviita handisiri ini ndingori host right handei kunyaya yanhasi wakamboenda kumaprofita ukapotsa kana kuti ukatozotsoswako bhinzi hazvina basa ndinenge wakatoswa kudhara here unonge yautudza chokwadi handimaona handi zviri wakatososwa here kudhara ukatogeza zvakatoperazve tiudzeiwo wakaenda kumaprofita mukanoudzwa zvamakanodzwa kumaprofita handitika asi maprofita ekunyepa phone number please munadzo fonai tinzwe nyaya yenyu handitika kuti makamboenda kumaprofita kunganonyepeka seplus zvakare maprofita aya tinomaona sei kuti uyu ndokunyepa uyu ndewechokwadi handimaona tiri kuona toziva sei kuti uyu ndio uyaitinzwa pfungwa dzenyu tionesane guys nesati tinoda kunyanya kugarisa ndoda kuti by 9 o'clock ndinenge ndapedza by 9 chai ndinenge ndapedza handika because pane masaiments angu anoda kunyora ipapa ndi masaiments angu anoda kuti ndinyore izvozvi ndoda kumasubmita mangwana izvo zvangu zvebeauty wati online school yangu yandopinda iya handichimaona saka ndezvinhu zvanoda kusubmita mangwana papa ndandichinyora hangu asati ndakupedza mona ndachitonyora sangu handisati ndambopedza kana ndichiti fa kunimunyora muna ndandichitonyora asati ndakupedza ndani munhu anga achitongonyorawo zvake asati ndapedza handika saka guys ngatiitei handitika tifone tione isai number tione fona itinzwe hanzi kuzimu kune madhayari hobo zimu ne madhayari hobo nai mutotisiya letu ndine zvandoda kuita letu ndine zvandoda kupedzisa kunyora handisati ndombosvakana pahafu handisati ndatombonzi nditsvage zvinhu zvandakanzi nditsvage ndimboresearch handisati zvoda kusubmitwa mangwana ndandiri busy right saka guys ngatifonei tinzweni so ndoda kumhoresa mama vatete vangu vari kuaustralia uko muchembere hamusi pano asi ndizati muchaiona live iyi ndanzwa nyaya yenyu kuyoutube uko kwanzi muri biggest fan yekuyoutube mwana wenyu ari pano mangodhumana mukusangana SIS MELLY umai nemwana musingazivi ndaudzwa ndikafanira kuseka saka ndangoti amai regai tise maoko handitika amai vatete vangu handitika muri kuosiku aiwa tinoti rambai makatsigira ndimi vana mai vacho handitika rambai makatsigira kuyoutube ikoko ndimi vana mai vacho handiti mazviona saka tinokutendai tinokudai hanzi ed right fonai ati ed munhu number please ndisireiwo kanhamba mukoma godoni mumbondibvisira shop ichazodzoka time chimbondisireiwo nhamba mukoma godoni ndisireiwo nhamba ndipinireiwo kanhamba mukoma godoni tipinde munyaya haya mukoma godoni ndipinireiwo nhamba andiselina cheri regai nditsvage ndipine vanhu vacho vanomboita vachibuda I think regai nditsvake nhamba icho ndipine alright yes a pino hello no not you hanzi ndaikangamwa sizoro renyu mukangamwa nhamba sure kwendibvunza kuti kwemise musingaizivi musoro right
fonai guys. Kwai by now ndikunzwa kutsva. Right, fona yoko number iyo. Fona tinzwe. Yokwanzi ndikwa kutsva. Fona tinzwe kuti zviri kufamba sei. Fona tinzwe. Kwanzi Maporofita ichoko dakafaka nawo dzangu zara feja. Yeah, meno rikatimbodzwa vamwe. Rikatinzwe vamwe. Right. Fona itione guys. Fona itione tinzwe. Chimbomira zvelink renyu reTelegram. Mari kacho awandisa mucomment section vana mucha concentrate. Hesi bongi mutungamiri mutungira bongi mutungira zviri sei. Right, fona itinzwe guys, vakamboenda kuMaporofita mukanonyepera zvokutoti mhuri yakaposa yaparara. Maudzwa Maporofita uko. Maudzwa kunzi mai vanoroya, ivo vasingaroyi. Kana kunzi wanziwo unoroya, ivo usingaroyi. Vikaitinzwe. Right. Togamuchirai pachirongwa manheru akanaka. Hello, chidzima imwe phone, uri sei munin'ina? Hello. Tiri kunzwa chidzima imwe phone. Chidzima. SIS MELLY chidzima imwe phone tinzwe iwe wega. Alright. Amene zvikuita phone yake, amene kucha phone yake beki. Kuti tatishiwa maungira ku phone. Alright. Right, rigaitinzwe ava. Right. Yellow pachirongwa? Ndaswera sei munin'ina? Ndaswera zvangu. Famba nadzo tiwe wakaitwa Indoda kumbotaurawo zvandakambosangana nazvo. Right. Inini hangu chechi yangu inini yandopinda ipostori. Alright. But ndine kwandakamboendawo hangwa. Kune imwe postori. But ukango kunobatsirwa unogona kuenda unobatsirwa. Alright. Saka kune kunopinda sisi vangu inini. Kune kunopinda sisi vangu. Saka pandakabva kunoku mna 2018 ndakaenda umusha ndobva taenda kuchechi. Taenda kuchechi ndobva madzibaba vavo ndobva vanditi mozotoka mangwana makuseni kubatsirei mukundinzwa SIS MELLY. Zvakanakisa tiri kunzwa. Saka ndadzokera mangwana makuseni because ndakanga ndaenda kweri Sunday ndobva ndazoenda iri Monday ndobva makuseni ndobva vanditi mune nyora dzaminadzo. Asi nyora dzaminadzo dziri kupi? Dziri pakati pemusana patakuda kunosvika kunamba 2. Mira, pakati pemusana takuda kunosvika kunotangira mutsetse uko. Dziri apa patakuda kunosvika panotangira mutsetse. Alright, Yelo. Handei takateerera. Yelo. Tiri kunzwa. Yelo. Tiri kukunzwa. Yelo. Tiri kunzwa munin'ina. Network wo dzacho dzaita asi haisi yangu iyi. Yangu itori very clear. Zvo zvatatodzwa pakatangira ningirikiri pawafona. Right. Hello. Yelo. Tati kunzwa asi. Handei. Alright. Saka ndobva vanditi tienda ikumba munotora zai nesalt. Muye nazvo. Saka inini ndakabva ndatomhanya kuenda kumba kunotora mazai avo vanditi ndinotora nesalt. Hati mukunzwa. Enda vakanditi chaita sei chakuda kuti nyora idzodzo dzitese dzikweshewe. Saka inini sekuziva kwangu kana kuri kuchechi dzemapostori kana ukanzi nenyora dzinenge dziri kumaprivate parts kana kuti mukati memiri wemunhukadzi unokweshwa nevanhukadzi. Alright. Saka inini ndanotora zvinhu zvavanga vanditi ndinotora ndakadzokera ndobva vatonamatira tiri kunzwa handei tiri kunzwa. vanamatira zvinhu zviye. Saka vanamatira zvinhu zviye ndobva vanditi pambai nekarodhi aka munondimirira pamberi apo. Karodhi kacho kanga kachibva pai? Karodhi aka kanga kachibva pasowe ravo kachikwidza munenge mugomo so. Mama unoshandibva kugomo manje.
saka inini pandakatora zvinhu zviye ndakangofamba bijana ndobva ndangobva padhuze nepachechi pavo. Saka vanhu vakaramba vachiuya vachizoshandirwa, ini ndakangogara ipapo. Saka vanhu vese vapedza kushandirwa, madzibaba aya ndobva vakumura gemedzi, ndobva vatanga kufamba vachiuya kwandandiri. Ndakapfeka dress ndatina sketi neblouse. Ndobva vanditi vhurai kwandati mune nyora kwekure. Ini saka panguva iyoyo hazvina mborida mumusoro mavo kuti pane zvoda kuti ndakabva ndafugura dress. Ndafugura dress ndikuona munhu Smelly mberi yese yatofuga. Saka paungo wafukura hatimbodzokera pakufukura apa. Wakafukura wakatarisa here madzava wakati wakafuratira. Handina kufugura, ndakavatarisa ndakafugura ndakafuratira Smelly, handinyora dzadziri kumashure. Okay. Saka ivo vakangoona bhurugwa namagaro chete. Saka ivo vakangoona shure ndiko wakaona. Saka inini pandakanocheuka ndichida kuvatambidza shoti nezaira, ndione babava zvinhu zvavari kuda kutoita zvisirizvo zvandavinga panapo. Ndasimuka. Saka inini sisi vangu vamonamata pachechi ipapo Smelly, ndobva ndati ndoda kunovaudza sisi vangu kuti ndo zvamunoita munamati. Zvikanzi iye ndonamata. Ndikati saka chamunoda kundiita chii papapo? Zvikanzi iye wanzwa kuda kukuita chii? Ndikati hamunyara hamusikuona kuti bhurugwa renyu ma24 ipapapo. Iye ndiri munhu wenyama. Zvikanzi iye ndiri munhu wenyama, terera uno. Ndikati kana ndobva saka mumwe mavo vanga vaine mari yavaitopiwa nevanhu vachitendwa, vakabva vandibuditsira 1000 rand. Zvikanzi oi mari muzomwa dhiki pamunenge makudzokera kuSouth. Ndobva ndati no thank you, handisi kuda mari yenyu. Saka ndakabva ndasimuka ipapo Smelly, ndobva ndaenda kumba. Ndakanosvika ndikaudza sisi vangu Smelly, muzoti kubva ipapo sisi vangu 2019 kusvika nhasi havatauri neni Smelly nekuda kwenyaya iyoyi. Vatobhilivha kuti wakanyepa. Vanofunga kuti ndakanyepa zvandakataura, ndaida kuti ndivaparadzanise namadzibaba wavo, but truly speaking ndo zvakaitika Smelly. Ndakasvikonjudza sisi vangu ndichifungoti pamwe ndoda kuzama kuvaonesa, but nanhasi Smelly sisi vangu vavo havatauri neni, chero kukafiwa tinopfuudzana parufu nekuda kwenyaya iyoyi. Saka usisi vakwava muprofita uyu ndibhuru wave. Madzibaba ivavava ishamwari yavo here, personal friend ivo sisi vakwava. Indivava madzibaba vanowirirana nabanguru vangu zvekutiwo anabanguru vangu vanhu vane prazivo vanoita zvehuaka. Vanenge madzibaba vanoenda vachinopuhwa muriwo chii, kunoitwa zvakawanda wanda kunhu kwabamukuru vangu. Saka madzibaba venini vanogara kukadoma madzibaba ava. Aiwa, ngatite name and shame guys. Ngandokuti vanhu vazvipidze izvi. Ngatingoti hedu name and shame kana vati kudi muti handisisi Smelly vakataura vovinga ini nokuti ndeve nhema. Kana vakanga vachida kukuchekanira vakanga vogozvimbisirei bhurugwa. Vanogara kukadoma madzibaba vaida kutorara neni, vanonzi madzibaba Pola. Kunonzi kwapora madzibaba Pora. Imi madzibaba Pora, imi message ngaishe kwamuri game range chikuriziva madzibaba Pora. Game range chikuriziva rekuzvimbisa pamberi penyu kana muchinge mati kune vakadzi tendeukai kundoda kukwesha nyora dziri pakati penhinga pemagaro. Game range chikuriziva and we are coming for you madzibaba Pora. Zvekuzara zviyo. Ende wakaita naivo mugome mumuriti ende wakanga ucharikitwa mugome mumofunge wanga watopinda bhisi. Ende ndanga ndichazoitwa pasisi Smelly. Ende waitozoitwa chako kwete zvokutamba mumusango imomo. Vakati yejoni yabva Joni. Zvakaoma zvandakaona Smelly
veishambisa kuti baba vaya. Iwe asi hapana possibility here kuti sisi vako pamwe hapana here possibility kuti pamwe sisi vako vanenge vakatombotikwa izvozvo naprofita. Handizozivi manje because ivo vanoendeko kune murume wavo vese ndoko vanoshandira. Asi kapa unoshandigwa panenge pachinzi nyora iwona hauna kuti wakaenda woga. Pamwe pakangambonzi tisangane tiri toga timbobvisana izvozvo nyora kugomoko. Murume anenge asipo vakato haungazoziva hako kuti kuvakarambirei kuteerera. Handizozivi because chiri kuita kuti ivo vasataure neni nanhasi nando. Asi tazaona munamato zvese nembera ngazoziva. Ipapa hauzozivi. Asi tazaona kutoraka. Hauna kutora here tasi? Ko pataza apa hauna kutora here? Saka mati? Pataza apa hauna kutora here kwangoti harika ningotora hangu. Animali? Tazi 1000 rand riya. 1000 rand rakaburiswa mumwe riya. Handina kutora SIS-MELLY ndandisingamboide mari yavo ini. Yanga isingaiti kutora. Yanga isingaiti shuwa. Indaida kutobatirwawo sekuti munhu akanga mozoti zvimwe zvinhu zvinoita ngati zvemushonga SIS-MELLY. Munhu anokuprofita nditi. Sometimes ndobva unyatsonzwisisa kuti dambudziko ravari kutaura rinenge reshuwa randinaro chairo nemamwe maproblems. Vanokubhilivhisa. Vanokubhilivhisa. Saka wadaro wakuti uda kubatirwa kuti dambudziko riye ripere. Munhu akuda kutotora advantage kwauri. Akuda kurara newe SIS-MELLY. Zvinenge zvisizi. Hazviti. Wakatogona ukaramba mariyo yanga iri yevhara muromo waida kutokuti usapamboshara nyaya iweyo. Zvo wasingazoti nhasi waitaura iwo madzibabapora. Madzibabapora. Ndakupa mari. Ndakupa mari yangu. Madzibabapora kwavari koko ndofunga kutoti havana kutozvitanga neni. Ndofunga vakatoita vakadzi vakawanda ende vachiri kutoita because pachechitopa chiri kutozara. Saka vakadzi vakawanda vari kushandigwa ikoko. Vari kushandigwa. Kushandigwa panyama chaipo. Kwete pamweya. Havari kunamwa vakadzi koko vakawanda. Havari kunamwa. Ndizvakaoma. Ende waiti akomuningina saka iye zvino we should look out for panyaya yemwana uyu. Ukaona mupostora muprofita achiwechirume achikuti ndoda kukwesha nyora dziri panzvimbo yakavanda. It's a red flag. Teaser. Mupadziri saka muprofita akakuti ndoda kukwesha nyora panzvimbo dzakavanda hande kugomoko. Handitika kurofukura diresi. Teaser red sign. Maona zvakanga zvitoa mwana uyu kwawo. Zvakaoma. Apa vakati vaona magaro vakati imi zvakanga zvakaoma naimi. Zvakaoma. Tawakasakadza muri wako here. Wakanga warambana nemurume. Kwai vanga vakatozadza bhurugwa ranga rakatozara chai kwandizvataura kola. Ranga rakazara SIS-MELLY baba vavoka. Haya zvakaoma. Ende madzibabapora akada kuvatsvaka. Ende vati hwi baba ivo vanoda kutombonyadzisiwa chaiko. Ende baba havaka. Saka vachipamwa vachitongozviita kune vamwe vakadzi izvozvi baba ivava. Vakadzi vachitonyarara. Zvakaoma. Aiwa munin'ina waita hako wativhurawo maziso kuti wendei kwakati tizai. Unosvika wonzi fugura tioni. Wotozoona wakati iwe wakati chalaki ukati ndoko chida kuva pazairo. Dei wakaramba wakafuratira watozongokarikana nemwana chatotsva. Ushiya kuti zviri kufamba sei. Waitokarikana wakutonzi kotamai ndichikwesha. Kutamisa vachikweshwa kutozokarikana zvatoitika mai mwana. Ndozvazvichaitika ipapo. Iwe. Zvakaoma. Hazvizorambi because nemungori tu. Kunzi wanga uchindepi utera munhu wasingazivi kusamba ikoko. Zvakaoma. Alright, munin'ina aiwa, thank you very much. Sure, zvakaoma. Right. Mamanzi wakavaprofita munun'una waka-escape wakapona paburire tsono. Wakanga akatoponeswa nekuti ndoka achida kupa baba vaya sai nesalt. Vakade vakatoti takuchikwesha chikotama tichitanga kukwesha obva atotanga kuita zvinhu zvababa. Hantima zvonaka, right. Saka guys, ukangosiya ukangobhaza hantika indokufonera back. Iwe chako unongobhaza chete ukona pane imwe call unongobhaza indokufonera back. Ngaitifonere call awa. Zvakaoma. Hello.
Ndasikira wasura semnini. Sipa life. Ande. Vamwe muprofita vakambonyeta pakadomaka. Kana comment section kana muine vanhu vakadomaka vanonatsovaziva vainzi vakondo babai vavo vainzi vakondo kana kuti baba pasi mazibaba pasi kana mazibaba kondo vainzi vakondo saka yaine family vaive mabrothers vari 3 ava 2 vaita zvechiprofita then one wachina saka vana vamwe sekuru vangu hanzvadzi yamai vababa vangu vaida zvekungoti pavangongonzi panoshandirwa vabva vatosvika saka vabva vadzoti anziye pane kwatinoda kuenda tida kufambira chichichi ndabva ndatumirwawo shoko ndandadedzwa ndati gai ndiende kana ngasaririre kuri kuenda kaenda kuya panotaurwa zvataurwa vakadzikirwa mombe sekuru ivavo mombe chaicha inotsika yakanotimwa inodliwa mombe yakanotorwa tabva tazonzi aziye mune chikukufamba utanga uchinzwa vakati ndachina chinenge chichikufamba kana waudzwa kwanzi mune chinhu chiri kukufambai network tinokuitai kuti muti kana muri kunguva yevakadzi munobva marwadziwa munobva madii apapiriodzi paini iri kurehwa chaizvo hata zona munonetseka chaizvo munozodii tikati hemeni kwazotorwa ziruva munoriziva ziruva rinoita kunge chikingo nyeni pasi pacho sisi meli chinhu chinovava icho chiya ukaita zvekutamba unokumura hembe ukamhanya chinhu chinovava kana vese zvikanzi tese tikufanira kuzorwa nevana vasekuru vechisikana zvikanzi tikufanira kuzorwa chinhu ichocho padumbu kuti tirapwe nhingirikiri iko kurwadziwa kwamuneta nguva kwejeko ikoko iyo period pain iyoyo zvikanzi tinoda mbudzi yekuzora chionani tichakatonotorwa pasawiro wamai vangu ndo pachakanocherera chiruva ichocho takabva tazorwa paipai tazorwa paipai inenda takudzokera nzi tichazoendwa nesu kumvura tozonoenda nehembe dzatinonosiya iko tichiende kati izvi zvekumvura izvi nini nemvura atiwirirane nemvura zvekumvura izvi handichaikuita sei handichaende vanga kana muchienda henini kumvura chi handii ndabva ndatakura hangu purasitiki rangu tatanosiya tichanosara kusango vamwe vakazoendwawo navo nandisisiko asi nini yakondo ibudhi vavo ndakazoona vakapfeka vamwe sekuru vangu vaitenga lebho vaitenga hembe dzakanaka ndakaona tisheti yaingaakusa saka vanga vatovakumbira vanga vatojutua tisheti iyoyo vakatorigwa tisheti apa sekuru vaivaya vachona vanga vafambira veve vemombe kunotorwa kupurasi kunetseka kwavaitoita nekurwara kana kuti hongo uri ubatwa hwavo kana kuti tatiri chii handizivewo ati vakabva vatoita wesi asi kupedzira vakasasatooni asi kukadoma uku kwakazara maporofita kati kwakazara ng'angai matinde kuno vanotaura chikorekorere akura sisimeli kwakatakura kune kaindi nekaindi kani zvinhu zvonoda unozvikwaneko because kadoma inonzi ine vanhu vose vanoita zvokuroya chichi vakazara ikoko kwakazara marudzi ese marudzi ndiwayo ukada zvekuti vanoita zvechivanhu ukada machawa ukada vechii zvese vari imwe imomo paketi saka iye madzibaba uyu pakanga achizora chinjova vachiti kwai mupedze period pain yenyu izvi kwai chinhu chiri kufamba iwe chinhu waitochiwawo here chifamba muzati sisimeli kana ukaudzwa zvinhu vanhu vene hamene zvavanoita vaitongwa nokubrain idzi dzinokunoitwa brain wash dzichaizwa haminoti unoitwa kunge twistwa brain ungaidzwa kana kuti haminoti chii chavanozora kana kuti chii kana I think it's psychological zvavanoita ivanokutwista brain
hantunoona zvokuti maybe wakambona zvokuti ukaudzwa kuti mai wekani unosati ukaenda pana madzibaba ningi dambudziko rakati madzimai ningi dambudziko raka usati watomboenda kunogona svika dambudziko rako ratosovhika uchitofunga tatosovhika kudhara because zviri mupfungwa dzakomo saka vanotamba nebrain maprofita anotamba nebrain dzevanhu ende guys kana makambozvitati saka maprofita anokudza zvinhu zviri common zvinoitwa nemunhu usati imi munombonzwa makumbo handiti munombonzwa musoro wenyu uchirwadza ndiyani asinganzwi musoro guys pane munhu asinganzwi musoro munombonzwa dzimwe nguva musana wenyu uchiti ka guys ukakota manguva akareba ukasunga musoro unotorera musana unotorera kuti ka ani mazviona zvinombotani zvokuti isinga kwakadzi uku nguva yekutevera 2% yevakadzi vanoti vakaenda kuperiod vanenge vasina kana pain inotomboitika chete kana mukadzi uri kuperiod vanokudza zvinhu izvo zvakadaro zvokuti unobva watoti zvinoitika ubva watongototi ichokwadi ishuwa but zvagara zvinoitika kumunhu wese even nekune mudzimai wavo zvinoitika zvinhu izvozvo maprofita iwaya anoona zuro ndizuro unoshu takaona vamwe mai vari mukati megiraundi rechiprofita vachinzi ndai munoita tsvinapo kuri muzai kuenda kunoita dhodho apo vakanodhota ndembuya vaya vakamanya kudai kuti apa umooni tegawo apa ndaitotaka kutodla sapa yangu onitegawo kusime indotegwa paipo ndakakonwa kudla unoziva apa kona chido ndakakonwa kudla apa mai vapedza vangosumuka kana tishira vakapiwa havana kungopfekako ndikati ende mwari ende mwari denga riri kure iri denga ndora tichasvika iri denga richaonekwa nevashoma iri denga richaonekwa nevashoma iyoyo manje yakati ukuyapera ndinozoenda kwavakazoenda inini koko ndakazoita hama yazvikuitiswa zvokumvura havo handini because ndagara ndinotya mvura ndisi munhu wemvura ndeniti ndobva imwe kazini yangu manje ndobva azonditi uyu makaenda kwemukomo wanigirwa baba pasi nigirikiriwe uya atondozive baba pasi ndivo vanonyatsogona manje nemumwe munina wavo zvikanzi ndiperekedze pane zvaida kufambira kazini yangu yai nhasi dai kuri kunzi anga atoripo kana kuti dai anga atoripo zvichinzi anga achikwanisa kuti dai anga aine dhata rekuti chii ndaimuedha kuti network mongoza kuti chiri kunetsa kuzimbabwe ndaimuedha kuti azopupura ega because takati ndakamuperekedza inakangotora njichaira ndakatotiza ndikasiya mutsvairoka yati ndabva ndamuperekedza tasvika kuyakoya apinda memenya angabuda ari mukati mumba memwe zokuda tafamba angataure neni angataure zvii ini ndikati kuchinja chimboitika mukati mawapinda umu because ausisina nyaya yauri kuita sei yaukutaura aingonzi mamo zvakaoma akaitwa akatoitwa chichaitika zvikanzi mamoka zvakaoma akatoitwa kumba uchazokudza ndikabva ndangoti alright ndikati ko wazobuda wapfeka sketi ko tracksuit yawaenda wakapfeka yasara kupi sketi ndapiwa ndichinzi ndipfeke ndakanganisa kuya ndakapfeka tracksuit but inini zvana ndafambira ndada kungorwa zvekuya nazvo saka vazigadzira zvinava nazvo ndikati ko tracksuit zvikanzi tracksuit yasara wakaitwa aka tracksuit atorerwa atoti sketi chaapiwa asi akatopedzwa zvake ndabva ndamunyengetedza ndikati ndiudze kani mamo chii chaitika mukati zvikanzi mamo zvakaoma angoti zvakaoma ana kundiudza akaramba undiudza but akazondiudza ndofunga kativa ne2 years ndatokanganwa atotsamwa mapasi vakakondo vachipfuura parodhi vakapfeka tracksuit yake ndoto vakati chiongo chosekuroti tracksuit yangu ndichi kundikwira futi handwazviona ka akaitwa ndi zvakaoma maprofita aya kode zvakaitika ndokavasitangondikanangurira zvikanzi hanzi vakanditi ndine sari riri mukati riri kumberi kuchibereko saka zvinhu zvachinozoda kuitwa zvokufanira kutopindwa netsvimbo tsvimbo yatina ndiwo manje saka ivo ndo tsvimbo inonorava mukati imomomo inonokwesha masari etsvimbo yavo iyoyo ndiyo inonodzura masari umwe mumutitazokwatisa kuti aine dhata kandoda kuti ayaitaure nyaya yeeka ende ndichakuudza ndibva panapo kuti nyaya yako ndaitaura handina kutaura hake sera akeka but ndichaudza kuti nyaya yako ndaitaura kudhayaris ndinoda kuti auya aitaure ega nyaya yake kuti anyatsotaura because ndiye akaexperienza nekusangana nezvinhu zvaisangana nazvo ka akaexperienza nyaya dzechitsotsi dzemumaprofita saka angauya ataure tinyatsomubvunza saka manzivana madzababa vanenge vakatopfeka protection ekati kungotopinda kana murimo munovaziva akondo vakasvika pakutora vana
vacho vakagara navo vese vasikana 3 pamba pavo vachivaita vakadzi kadoma murimo I see you there mucomment section munovaziva babai vavo vakondo I see you vamwe vacho nanini maitouya futi kwakondo I see you mucomment section hatimaiti mukauya sisi kwedi ndokauya kudizime kumakombi muchiya muchibvunza kuti tidirectewo kunonzi kwakondo saka zvichireva kuti vari mucomment section vanenge vakatoitwoka kwakondoko varimo vamwe mucomment section because isusu taigara kudhize nekunobukitikirwa makombi saka munhu aiti kana akauya anenge achibvunza madirections anenge asingakuzivi saka anenge akubvunza kuti naisi kutsvagawo kwakondo kana kuti vanodziva babakasi vakoasingakunonoke kuzivikanwa hey animaona vakutidikwa zvasvika but ava vanga kwai nzvimbo yangu ndinobvisa masare asi kutamba nevanhu vose asi vakadzi sakamanyanya kuposa zvokuita sei naimi kuti kwai mune masare mukati asanda kubviswa netsvimbo ipi tsvimbo yani tsvimbo ipi mai mwana saka ndo tsvimbo yacho airewa ngavakukani vauye kwana mbuya bhaketi kwavainda uko ngavakukani vauye nai zvako vamuningina ngavafone vatiudza apa kuti makadoma kwana kondo uko makaitwei oraiti muningina tawaita akuvatidza nyaya tsvimbo yamozisi yanetsa iyi love you too mamo hey tsvimbo yamozisi vedu wemaiwa tsvimbo yamozisi yakanetsa iyi zvakaoma vedu wemufunge hano pachirongwa yelo pachirongwa yes maswera sei muri sei ewa taswera yelo tiri kunzwa yelo network nhasi dziri kuimboita seko naimi neti kuimboita seko kuvanhu nai hello pachirongwa hello sisi Meli muri sei seiko ndiripo ndatindifana neko wifi yangu iri kunetsa ndatozviona kuti manhingikira ari kunetsa manetwork akati wande ari kunetsa ini ndarega kutaura hangu kudare kuti zvichangobva kuidika zviri fresh izvi makatoitwa manje apa manje apa sisi Meli manje warini apa last year apa sisi Meli apa dhuse last year makatoitwa asi dzimai sisi Meli zvakaitika nditi last year ndakabaa nemukomana wangu apa mukomana wekumarai adaa nemukomana uya ndikafambidzana saka mukomana uya akabva achindiintrodusa kuna banguru wake mukoma wake mwana wemukoma baba wake zvikanzi vanodini vanobatsira chiji vanogara kujobheka tichigara kupretoria ndafambidzana nemukomana wangu banguru yandobva vachindiona saka ii pakadini pandakapakaya banguru ndaida kuona zvinhu zvakamira sei kuti ini ndine nhoko abanguru vakatofara paya vafarafara paya ndobva vaenda saka vazoenda ndikafunga kuti ndichazoti chii ndati ndine mimba ini ndisina chu vakufona kumusha vatoudza vanhu kunoguma ini vane chii vane mimba zvikanzi nangu ndichatimudini ndikugadzirirei tambo ndikusunga muchuno kuti mimba irege kuzosunga zvangongorwara ndakangosvika ndakangotimiwawo ndakarara banguru akati aona ichi ndichazodini ndichazoenani nemurume todini togadziriwa apa yakangorowo boyfriend zvomujoni muno ndobva ndazoti uyu pandachazondoita sei ndopandakazoti pava paya ndikati mimba yadini yabva ndarwara kuibvasa banguru mimba yabva banguru akabva wandiona ndakanyepera kurwara chichi zvikabva zvapera ati abvara zvikanzi amainini nokupa mushoko kuti musuke murumbumenyu vakazongondipa nemukaka kuitira kuti kana mimba ikabataka kangobata chedu akaita dhambo kuti irege kupa ndikati makanonokera dhambo wati saka ndaingozoti banguru vanodini vanobatsira ineya takagara takai vazovati fambe ndakabva zvandiakura ndarota mine mimba ndarota matichisi mine mti mune mimba ini ndikati iripo
ndanaita kudini ndine tambo ataore mazuva paafamba hapana kuuya ndokazotiko kumurume zikanzi ndarota mukadzi wakwaine mimba ndauye kuno kuti mugadzirire tambo wati ndaiwa mapirisi ndichimwa handisa mapirisi angu ndichimwa musi wakakutoya kujobek ndatokwira transport yangu bva kupretoria ndandina mujobek ndisvika mujobek ndichokufudza madirections asi andi akatanga musiro wamandida mujobek apa waita zvazonoraramo ndozvaunorarama nazvo hauna kubasa kwaunoshanda ararama chibasa vana andapinda mujobek vaindakwira dik kanenya kungorowa ndakungofunduka zviya zviya ndichosvika kwaunogara uko kunonzi kuplayview aneno ndokosvika taxi opawa oenda kuperiod ndikati nezvikofundira kwadadini andaita ndikabva ndatenga mapedzi ndikapfeka pedzi rangu pepe ndasvika kumba kwavo ane one room yavo akatodii zvakanaka naka zvikanzi nawo chakutsvagira iko kunorara ndikati zvakanakai anoti ane chechika ndopandakapedza kubika kuma6 ndokunopakauye zvikanzi mageze ndikati ndosazvokugisa ndogisa timba muwandroom ndinogisa pandiri kurara zvikanzi hama boye muri kutamba mutorara muno apa wakutobvunzira kugeza kuti vamwane kuti uye uri clean ndikati apa zvikanzi nawo saka mimba ine mwedzi muka ndikati ine 2 apa uri kuperiod ndozvayangotanga ndichingodzika kupinda apa uri taura zvemimba ndizvozvo saka ndikati ndezvibvunza kuti munhu kana achiona kamweya arizane kunoti ndine mimba ndopandakabva ndikanzi ndine 2 months ndipari yanogara mushi ndikati handisikuziwa zvikanzi saka da kugadzira itambo ndokupa itambo inenge yakasumba chiya mazvo wakataura zvakawanda wanda saka peno wakatigezaye ndikati ndichageza pandiri unorara ndopa wakabva wanditi orit akatodya paipai tapedza kudya zvikanzi maiboy hapana kwamuri kuenda mukurara panapa saka kuchiruzi zvikanzi munotya inini here handakana basa kuye pamubedhi apo ndopa muri kurara iwe katakata wakwira ini paindo pandakabva ndikati kwemumwe kuenda kusa ndakodadodisiya mumba iye wobuda kunzira alright ndakwira kudabaivaina ndakapfeka dhirezi rangu rakatorebawo semunakunda kwamadzibaba ndakwira pambedhi apaipa iyo ndobva wambobuda wakabuda zve almost 30 minutes ini pakatokeya du ndizo munhu adzoka tasatokumako tasatokumangwai kuma 8-9 ndavhura dho wapinda mba meme kanzi apushe kutorara tese munhu kumkuku hembe asara nekashoti ikaboxa waya pambedha kanzi nawo ibva ndaiti pusha kumadziro manje apa ndaakudedera apa magesi hakuna foni yangu yakupera moto pandakasvika ndakaudza kachi uyu murume kuti ndasvika kuna bankuru chichi vanga matondipadzira mainiko kunorara ndine chechi wati handishari ndopandakabva ndachiri kuti pati mumadziro iwo wakundipushidzira kumadziro kuya kupera kumadziro kwe kanzi munochitiko mai mwana kurara makapfeka dresi hamuna kuya nenaiti dresi ndikati ndofamba ndakarongedza tundu dzese dzokuya kuzobatsirwa ndopenga iri kanzi musatombodya zvenyu uno muchigori 2 hapana kana munhu anotomboziva kana pakaita zvinoitika ndikati saka mangwa akiumukira kuenda kugomo kuchechi kwatona matisi saka ndikati okay kana ngwenyara apa ndakuchidedza zikanzi musati kudedza kunhu anenge achikodedzera mudumbu kwekwe apa ndaenda kuperiodika kumasowa kudiwa kana wakasviba foni yangu paya ndobva ndakatanga wevaibaya foni odeso wadzima laiti mumba ndopa wakabva wanditi paipai andone munhu akumbotanga kufemera mugoti mangu indakutanga kudedera unditi musadedera maini ine handisatombogoni ndopa ivatozvimbisa bhurugwa kudhara ina ndakasirata ndakuchingova ndaizvinzura mugoti mangu kumagaro hauna kubata handina kubata ndaitoitaopa munhu mukuru atorine mwana boneke toringa 22 years something alright ndopaya upachabatika ndopazikanzi maini makararera ndikati handinorara kanzi nawo saka kwamakambonobatsirwa maibatsirwa sei ndikati asatinokurachira zvekubatsirwa takakura tiri maroma apa murume boyfriend yangu kumba ukanyari kanga mudo zvemagirlfriend emuwandu
Alright. Apa ndo pakuna kidza manje pawakusvika. Akuito zvima girlfriends waita kwa madzibaba ndivazadi. Anga my girlfriend emwando ndo pakundibvunza saka munogara sei. Ndikati arungoitawo zvake zvanenge achiita wati. Kanzi nawo kuti inini ndikubatsireka ndakatozvona pamweya kuti mimi wangu ada kunetsa. Saka ndakakudaidza sinoba. Ndikuitei. Inini ndine mukoma wake tiri wedzinza rimwe chete. Okay. Saka ndinoziva zvinodiwa mudzinza. Saka chandichakuita ndechekuti da kuti mimi muye pamusoro pangu. Alright. Ndoda kukufilai kuti ikaita kumira zvine simba denda kufilai. Ndogadzira mushonga ndogadzira kuti munozopa chii murume kana madzoka akumba. Mushure mekunge vakufila. Wandifila ini ndakava pamusoro pangu ndovabata kuti nyese kumira. Ndoka ndikati handizvikwanisi kana zviro zvakadaro sina handikwanisi kuti izvozvo apa ndakungochidede pangurava kutanga kuda kundibata ini zvikasaka da kuti ndindokwanisa kufila here ndondomi ndinokwanisa kukufila zvakadii yato nyaya yekufila nai ndozoti muningi nangu achine feeling nemene ndozvinzwa pamweya kana kada kubata ndiuye bodo ndikati avandanga kuda kundibata apa ruda vaingere pasati penext day musana africa takangoti bata rese ndakabata zvekuti hazina basa neni uroku kuti zii kuti sono chaiko chaiko ndoka bye takapoka ndozobata pakubaiso ndopakazwa paine tete munhu akachahaskanze kupedinde chii ndikuchi nameno zvangoitikawo ndangotangobvida pandasvika sakasamasumba anobvida inotobva kutika mimba takatoita sei ndikati handikuita sei zvikanzi nawo saka mabhidha rakawanda sei tioni ndikati mubvisa sei ndokurekedzai sei muri bankuru ndopawakabva waisa light on zvikanzi tioni ndikati ndikwanisi kubvisa pedi ndichikurakedzai regaite zvekushoma kuti ndipise kurwa ndikurakedzai zvikanzi nawo kana pakandibaitika chinhu munozoona mai vanenge vakura kumasowe vanenge vachitoitwa zvakadini havatombotauzi saka patakafumura pedzi ranga tonyeroka kuti munatoenda pano pachakataka kusviba so rekuti ndavhunduka zvazinengo tinekaita stressika kuita kupiriwa saka ndobva ndavarakidza pedzi rariya zvikanzi saka marambire kugeza wose wakatobvisa ukavataridza ndikavarakidza bhozakoti rechi saka maita senamata kuti muri kumwedzi ndikati inini zvangu tangopa ndasvika nasi handitombozoti chichaitika maybe imembe yakubva futi ndopawakabva wati oright chipfekei rimwe pedzi ndobva ndondotoileti ndinopfeka zvaifitirenyi pano kwangura ndobva wasvikazaiwa mandibhare keteni waita keteni pandapfeka pedzi rari vakatodongorera obvious vakatodongorera ndopawakabva wadi sori ndichakakudedera ndopawakabva wadini wakaroseripe twadakakupinda magumisi wakabva wafuratira wadifuratira kudaro so ndopawakabva kunze kwakunoedza dzakumatu wamuka manje vatanga wakamuka wakabva wapfuga mabva watanga kunamata zvikanzi mukai munamatire mbenyu tapfuga futa akasa kumabvasuwa watanga kunamata pepe wapedza ndobva wabvisa hembe dzawo dzese dzose chicho chakangambopfeka chiya ndobva ndobva wapfeka kondomu saka iyi ndo yanga iri tsvimbo iyi yapfekwa iyi kuti vachishandisa ndobva wapfeka kondomu zvikanzi nawo manje dakuti mudini muri pamusoro pangu kwaichiuya pamusoro pangu unoita kana handida kuti miri zvamira nemurume wenyu makoerero amunoita ndoda kuti ndikufilei kana ndakufilai ndikaprodusa mazitema angu nezvachamashandisa kumaitis ndopandakabva ndaramba ndakamira apa ndobva kumatuka kokuinda hapana ndaramba ndakamira paseri paraketeni kudai sokuwavharira wari kuseri kanzi uyai painini ndikabva ndaramba ure pachipado hapana makii fone magesi anga auya pafone nenge sina munhu enge sobachachi tikabva nawo kana tikaitana hapana chinodini anotombofa akaziva tisitiri tu panapa saka hapasi iyi haisiri nyaya yekufila manje yanyaya yekutoita business hazida kuita situnede asada kuti ngepamusoro pake ndikoire
iri kana vamuri chinhu chako azoresa masoro pechinhu chako pamabvudzi papa akuona makwirira unoita kuti ndinokwanisa kukufila here kana ndakufila inini mweya wangu ende ndoti mufemere muchesi mangu ndazora mafuta ndazora doti mutifemere vaoda kuti vanhu romance chaiyo chaiyo yavangotoda ndinoti mundifemere mafuta ndazora ari muchesi mangu yamukamafemaka nokuti muniki mangu ava attractive kwamuri arege kudomwe munhu saka ndakamerosoka apa ndekuvhunduka wata ndikudaidiraga ropa riya rikubuda kakadini yakawanda topa yaka ndakabva ndangoti ndakamerodaro so apa ndandacheka page riya riya murimaka kuseri kwegeti ropa riya parakava kutoone gumbo kudai ekuyerera ndozvakatokusefa zvikanzi nawo kozvamakutongo asamhu wateka page ndikati ndakateka zvikanzi nawo saka munobatsirwa sei muri kumwedzi kudai so kana zvatoramba kudai so miningi minongo chakokusiyai wozodakadza kuti ndikufilei zvakanaka ndadoshandisa masitema angu pamuri pawatora tumwe tunhu so tisimei hameno kuti tunyanga twenungu here hameno tumwe so twakaita twewaiti so neblack tinobaya tutreke tumazinga twepashiri hameno kuti shiri iki ndobva wadini wanditi oi chinyoraisare muri babepa nevangu pazasi pacho mudini mudaidzire mudenga kuti arege kukusepo ndoshandisa zvakakushandisa pandakabva ndaita daro so kana uchindibata nemaoko angu munite nemaoko kuti ndiproduce ndikashandisa masipema angu asi pandakazongobata nemaoko payapaya ndikati handikwanisa pandambozviita zvikanziita kana murume munomuromenza sei saka wakatozovabata uchiita zvavaitiita izvozvo uchingoda kuti vaburitse masipemu iwayo wazonendibonyore izvi Alright, saka wakavabonyoresa uchidawo masipemu kuti pamwe ushandigwa video desperation natomopinda vakadzi. Alright, ndobva zvadii? Zvikabva zvanzi nawo paya, zvikanzi nawo kokudya. Ndikati handizvi chinhu chemunhu asinondiroora. Kudya? Yasakatombodya. Kudya? Wakondisa mukana. Vanga vasati vapedza here kubudisa manhingi acho wavaida? Vakatanga vanditanga zvekudya ndikaramba. Ndikati maoko maybe ndingazama bhodhi wangu wakuchidawo nemaoko awo ega iwe akaenda ichitadzinga kuti tande kudai. Hey, saka ukachirega ndingopedzisa ukabva wapo. Pandakangobata nemaoko 2 minutes kudai so watongotunda. Baba ivavo? Baba ivavo. Apa saka tiri kuma-5. Saka ndobva vadii nesipemu ravo ravaida iroro? Vakadii naro? Vakangorisungira mukondomu. Zvikanzi amene zvakabvaona macho akabata sawa vanongondipa. Nevanhema kuti dzinoshandisa kondomu mboza vanondipa chavangondipa tunyange tudodo chete. Unozati wakatosevhwa neperiodhi yako iyoyo? Ndo yakandiseva simela meti akabva kupi. Ndakangotanga kuvhunduka ndichikwira teksi kubva mudhobheki kuenda kunonzi kuplace. Ndizvo zvakatokusevha otherwise ka ndopa ungadi wakatoitwa pamwe wakatozodzoka nemimba yababa ivavo nhasi. Abasi vapaka ndobva saka makuseni acho kwaedza ndobva wamuka ndobva wanditi oi mari vakabva vatorengera 800 zvikanzi murume wenyu akupai mari here yekudzokesa ndikati kuda kuvhara kuti usataure 800 zvikabva zvanzi nawo oi 800 modarika mudhobheki muchitengawo dress uzotiwo makadini makatengerwa nabamukuru wenyu wandipa dress reya watipa 800 yai zvikabva zvanzi nawo zvaitika muno zvinoperera muno ndikati saka kugoma kwacho tiri kuenda here zvikanzi nawo hapana munhu anoda kugoma ari kupiriod uchisvika mumwe hakuendi nemunhu ari kugoma ari kupiriod akangosvika wakadzi wakadini wakasvika ndopandakabva ndangokwira teksi yangu ndakadzoka kumba ndisvika kumba kuti ndichiudze boyfriend kuti ndoseda mukoma wako nematractora emita ndada kumbodzwa kuwenga boyfriend yaya vanga vari mukoma nemunin'ina zvokutodaro mukoma nemunin'ina vana baba vamabrothers vedu vega vana baba vamabrothers ende ndianitoti ndivanototi baba ndii mukoma kutoti haya ndakamoitikate okay ndobva wadi hauna kudza boyfriend ukabva wanyarara pandanyarara apa ndakuzwa kuwenga boyfriend yaya nekuchitya manje hey pamwe vakatokugadzira kuti umuvenge saka ukuti zvakaitike zvizimelika ndandakambozviudzwa nomwe muprofita but muprofita wega akangotaurawo zvekungoti mama tatakangomirawo patatakamirawo vachitonditi zvikanzi muna bankuru yenyu akamboya kumba kwenyu bankuru yenyu vanokudai asi takasikandiprofiti nasi munhubatsiro kana kudini tingorowo pamusika asi handa kuzviteera ndakangoti vanhu vanongotaura kwavasina kudini pasina kuswera akapa ndakadzoka
mukomana wangu ndazokuona kudaro so iye manje akutoita wese zvemagirlfriend zviyazi ndobva ndatanga kuti ndikati ini ndafunga kuti udini iparadzani zvakadesitikanisa udaitsoka bangura ndo waifonda kuti vatigadzirise bangura uchitanga kufona manje saka pana ndisiri kubasa apa bangura waizoti ndine mimba apa ndableeda ndiri kumba kwawo kuti vachidza ndinenge wavo kuti munhu yakableeda apa ane mimba hazviiti wazvikasei takaumba kungoti kune munin'ina wavo ida kuti maini unobatsirwa kuti mimba yawo irege kupa ndakadzoka ndatovenga murumeka andakanombisa naye sex kana kudita ikurara kudubu chikokudubuka uko yachikudubuka uko ndobva wakatoziramba chibleedha here kana kuti zvakazongostopa ndakatobleedha 3 days okay saka pakabva paadini pandakadzoka kana itongezivi ndakurwara bhoza ndachivenga murume ndisina nyaya naye mumba iya chii ina handina chandokutaura hazvitauriki wakararepi ndikati afanana madzimai vandakanorariswa zvikanzi nawo right apa wakati handichi mudzoke 5 December nemurume wenyu kunoko saka iye anga kunditi saka December tikuenda ndakati apa muri muna October ina ndatokanzela kuti December handifi ndakadzokera kuya handifi ndakadzoka kunoko ndobva saka vachitifonda vachitigadzirisa manje kuti tiri kunetsana togadzirisana iyo bankuru manje vaifona vachimona ma2 hours vachitigadzisa pafoni boti takungonetsanaka neboyfriend imba akaita magirlfriends ake totanga kunetsana inokwanambo ndiri kuiti mumba zvikabva zvanzi neboyfriend iya zvikanzi naisaka cheda sei ndikati handichadi endako zvikanzi raindoenda kupa kana sikaendi kubasa ndopandakabva ndamuti saka mimba yangu uchaita sei apa iwo ngokuverenga manje kuti mimba iyi yakusvika mu3 months 4 months ndikati inini mimba kwauri ndoda kubvisa ndopandakabva afonera mukoma wake zvikanzi musikana wangu atada kubvisa mimba zvikanzi aiwa ngaatadzise mimba iyoyo kwaakafa tichazoita sei kuti aute kuti uyakabvija nemimba zvika ndakaudza kuti mimba iyo ichatonetsa kudini yakanga kunyepera zvokuprofita zvake zvenhema zviya kuti mimba iyo ichatonetsa yadareka bhayega saka ndaida kuti kune uyu andipe mari kuti ndiwane mari yekunotanga kuti nditangogara ndega opa ndakaramba ndizompusha tatomuna December kuma13 na December ndopa akandipa 1.2 zvikanzi chienda unobvisa mimba yacho ndakuenda pangusiya bhadhara rendi ndopa akatangotogarawo nechindeka vankuru vakasava vatanga kundifonda kuti saka mazogadzirisana here ndikati aiwa vachitigadzirisanayi he mimi ubelong kumba kwedu musori munorara kumba kwedu kana mukanetsana nhati muchangodzoka chete kumba kwedu ndikachinja line sisimeri vakanditsvaga vachingoti dangokumboresa yangu kuri sei musamhanyira kuita imwe relationship mainini musamhanyira kurorwa mujoni muno vachingondoda tuma statement tinabasa tikandatongochinja line kandatongosiyana nawo handakati handeti maporofita bhozi ndobasa ravo mujoni muno sisimeri vanotodya mari naizvozvo vanhu vanoramba kunana kesi apanenge vasingaendi ndobasa ravo iroro zvichireva kuti munoziva kusatotaura chokwadi yedu vakadzi kutonyara zvichireva kuti vakadzi hobho vanenge vachinashandigwa koko kabva ndoshandigwa izvo usiku ihwohwo panotoshandigwa zvakasimba ipapa nemurume wangu onetsana saka panguva pavachinonomba kwangu handiti saka vakabva vanetsa murume wavo ivo varipo saka pandakati pavanditi azivendi kugadzirisa mitambo ichi yekuisa muchiuno menyu handiti ndikabva kawati aiwa ini ndichauya nani nasisi wangu pavatoita ofu kubasa vada kubatsirwawo zveimba yavo vakabva vanditi zvikanzi mainini kana uchifambira nyaya dzeimba yako usafambire nemunhu ngozi muneyawo kuti munhu akamira sei akazotengesa kumurume wake kuti vakaenda kumuprofita ukapuwa mushonga ukamudyisa uchizoti kudii munhu anofamba ega saka ndakaenda ega sisongo apeno wakati ndida kuendawo here ndakazonetsana nasi wangu madisa chokwadi ndauda kuenda ikoko kuti nditi vakaenda vakanoitwa zvakafamba sei I don't know but ndo zvakaitika sisimeri ko manje iwe uchirikutaudza kuti uchiri kuvhunduka nezvinyanya iwe wakadi kuenda noripota rei kana nanhasi kuti unomuripota zvako nekumareni kwedu handiti mukuru ndakatodza pachikoro chimwe chete munhu wonekumareni kwedu mukuru
muntu achazivila ini new one. Ito to alaitra unyona harisi. Hey. Yeah. Asi wakagona hako kubva wasiyana neboyfriend yacho cause imba yacho inenge imba yemapenzi. Ipapa mapani pakatomboya vanga Pretoria vadazi ndikozoshandira muwasikana vanogara ameno kwaigara kuchi ameno muPretoria vaibva vanoshanda kubheka vada kubatsirwa. Ofesi akatovaita vasikane vavo vese ndikuti hey. vakaenda vakati ndinoda kumba kuvasikane kokoda kuvabatsira. Vasikane vange vagara vari 3 murumu ivava vandakanzi. Kade vachinja zasuku ese. No, yes. Maporofita ungandendi paporofita futi. Saka wakadzidzisa kuti chini mningi ngati mbozodzidziseyo wakabvapo paenayo kuna bamukuru wako. Ini chandakazasenge ndechekuti mabve ako munhu. Anoshanda pamunhu. Kana mati wako unosimba. Kana mwari achibva munamata muporofita. Nemhaka vasinganzi wako uriwo munhu wenyama. Ese tiri vanhu venyama wedu wengasina matingo eripo ngatitsvake mwari wachawanikwa. Nekuti maporofita esinereka anoita zvinhu nhema dzega dzega. Ipapa unozokunzi inini chene kuti anogara anzi ndokuda ndine nhumbu asi tsamwe hasi kuzviona sezvane nhungu. Ndokuti uzakufanira vakadzi vari kutsvaga mbereko wedu wenamata. Konzi rega ndikuitise inini osvo zvinotoita nditange ndakufila ini. Because uchabva wanzi hanzi une mimba iwe usina mimba yacho. Apa uri kuidawo mimba yacho urozvirunga musama mupfungwa dzako kuti ndine nhumbu. Ndopaunotita mafake pregnancy ayo uzoti kandaneta fake pregnancy. Rumbo rotonga riri kutokura but pasi achiri kuitika vanhu vaya vane nhema vaya. Saka uchiri kushungurudzika nenyaya iyi hanti? Kutya chaiwo kana kudedera kushanga kusara nyaya yekwana akasinela ndakana ndakaudza ndakazoudza shamwari yangu hwani ndikati pandakaita pabamukuru kuyaka zvina zvinofamba mushi ndakataura naye pafoni akabva angoseka akati bakuru kune mafonera vaita vayaka vanga vaine nyaya vakazo zvakataura kutonzi bamukuru vangu vanokuda nababa vaya asi aona kutora serious. Saka iwo after zvaitika zvapera wasera nemhuri iyi wakambozowana munhu anotaura newe nezve pamusoro pekuti angokutaura newe achingokukanselawo pamusoro pezvawakasangana nazvo because zviri kukuvhundutsa ka? Handina tikutanga kutaura nhasi tisimira asina bhotara nyaya iyi futi kana kudani. Asi unoda munhu anokosataura newe? Zvakaoma. Bamukuru ava varipi ava nai? Iwewe ndoda kupa munhu wekuti akwanise kubatsira nditi kansela ataure newe. But bamukuru havagoni kundipa here namba dzavo ndimbovashanyirako vambonoita izvozvo zvavaida kuita izvi. Ndichakire namba dzavo ka ndimboenda kunoshandigwako ndimboona kuti vanoda kuita sei. Topedzerana ikoko. Ndotinda ndakatogadzirira kuvarekodha chaiko full time. Dzichago ndipe undibate kuWhatsApp ndibate kuWhatsApp kunamba dzangu dzoWhatsApp andunadzo. Kwete idzi dzeWhatsApp ndibate kokuseri uko ndikupe munhu anokubatsira ndichi zvibude mauri. Alright iti bomningina. I'm sorry. Zvakatooma naimi. Haangamboiti name chemical zvino achiri kuvhunduka ndosaka ndifuna kumubvunza zita remuprofita achiri kuvhunduka haangamboiti name chemical zvino she's still in a panic mode achiri kupanika haangamboiti name chemical zvino imbomupa inguva zvakaoma. Hello Smell. Kawala muri sei? Right zvangu. Kumgatanga nokuseka kwakanaka here? Maporofita anobvetisa vanhu zvimwe zvinhu zvakaoma sisimeni. Chii makachiwa sei? Ndakarongerwa nhangu madzibaba ndo yakapenga manje. Wakarongerwa ipo wakaita sei? Uda kungonoshandirwa ndaenda pane rimwe sowe muno mujobheko. Vandibvunza kuti munoita nezvimba ndavaudza ndikati ndinoita madhira akati tikanzi aiwa ndazviona tikanzi inini ndiri kuona
muine mudzimu uri pamuri uda kugadzirwa. Ndikati ndikati saka unogadzirwa sei? Zvikanzi tengai doro tiende kumvura. Tikaenda kumvura kuya, takaenda takawanda nevamwe vanhu. Kumvura kuya kwainzi munhu anobhadhara 300 kupinda mumota kombi yaitakura vanhu muno mulokawa muno muJoburg. Taenda paya kumvura kuya tagezwa, zvikanzi hembe dzamunenge magezwa muinadzo dzinosara mumvura imomo. Chakazondisepuraiza, ndakakanganwa makizi angu padombo pana ndakagara. Kudzokera ndakawana hembe dziya dzichinongwa dzichiswa mupabhegi nyambisirwa dzinonotengeswa futi hembe mama dzara kombi. Hembe dziya dzamanonzi unoya nehembe dzekuchinja dzakanga dzakunongwa futi dzichiswa mupabhegi. Vakanga vazviti vanosara kumasuwo ikoko. Hembe dziya dzakanga dzakunongwa futi dzichiswa mumadustbin eblack. Zvikanzi hembe dzinosara kuno kumvura dzinofanira kuyerera nemvura. Pandakakanganwa makii angu ndichidzokera kunotora makii, ndawana hembe dziya dzichinongwa nemumwe mukomana wavanoshandira naye dzichiswa mudustbin. Kuti ambozive kuti hembe dziya dzinonowachwa dzichazotengeswa kana kupfekwa futi. Saka vachikona vachisvika vakabva vaita sei? Hanzi tafunga unodzirasira kuri kuyerera mvura nekuti panenge pakabloka, pane matombo akabloka mvura isiri kunyatsofamba. Saka takuzora kutiniza kunyatsofamba mvura zvakanaka. Anyway, tagara madzibaba vakazondifonera zvikanzi madzimai ndoda kukuonai. Vandati nditumire location pamunenge muri ndichasvikapo. Amba ndanosvikapo ndakatumirwa location yeku-Yeoville. Ndone location yacho napabhawa. Ndafona ndikasvika. Ndafona ndikati ndiri panze apa. Zvikanzi pindai mubhawa iroro pana roki ndikatosvika vakazadza makasolite patebhuru. Zvikanzi hakusi kunwa here. Ndikati aiwa nhasi handisi kunwa, ndikandine shamwari yangu yandaifamba nayo. Zvikanzi nyaya yandakabedzera ipanapa madzimai, urungoona nenyaya yeCovid iripo yezvinezvi. Ndine kabhizinesi kandandoda kuti ndivhura, handizivi kuti mungandibatsire nei. Ndikati akabhizinesi kei? Zvikanzi ndoda kuvhura kicheni. Ndikati saka mama tikudii? Zvikanzi dandoda kuti inini nemi tikataurirana tione pakunzwanana, tione kufambidzana, because imi pamaya pamasuwi paipa munaona kana zvisura nacho kupai nachitonakirwa nemi. Ngasiri Maporofita, kana wakaitigwa nekuYeoville vanomama atori dzitori boys dzinoita izvozvo. Vandowana havasi Maporofita. Pakanga patori pamasowe patakaenda pachiground chaipo pandomukirwa makusenseni chaiko. Ndimadzibaba ani? Nezita ravo vanonzi madzibaba Simba Mufumisi. Ndichanovatsvaka madzibaba Simba Mufumisi. Zvikanzi asi zvechechi izvi zvepamasowe ndezvepano pamasowe izvi ndine chechi yangu futi muno muYeoville. Ndichazokuinvite mugozoya kuchechi chaiko chaiko. Ndichasvikapo ndobva bhawa racho nderipi ravakapinda iroro ravanga vari muna roki nderipiro? Mamusician kanaka so riri muYeoville muna roki so paTimes Square. Aiwa pasi paTimes Square. Pana grazi so. Zvikanzi nyaya yandakudedzirai nanduti kana muchikwanisa wadarika kumaketi herewe. Ndimboyeza kutsvaka bhawa rako kutaurai. Wadarika kumaketi kumusika? Ane bhawa rinoridzira mamusician ekuZimbabwe shuwa. Kunonzi kumarasta? Ndichanyatsozviva kuti rinonzi chii. Ndiri kunyatsotira kufunga zita rachona but handichanyatsozviva zita rebhawa. Alright. Aiwa ndinoda kunovabvunza madzibaba Simba. Handinovafunza. Ndafunga uchitaura nezita remamwe madzibaba andoziva. Asi havasi vana madzibaba ifeja. Anonzi Simba racho Mufumisi.
Oh, all right. Andina chechi yacho iri pane chechi futi imwe yatakazoenda futi yatakadedzwa zvomuchechi ndikanoti Tando. Yaha. Bawa iri Tando. Patando. Pane maglass pana mwira vana jema ina jimbi stereki. Exactly. Skanzi kuno ndoko hideout. Hanzi kuno ku hideout ndogara ku Kensington. Yacho saka nyaya yawo yakanga iri yekunzi ndikuda 15,000 ndoda kuvhura kitchen. Ndikati mune mari sofa yamuruda kuvhurisa kitchen zvikanzi handina kana senti. Anda kudza ndikati 419 hakuna muprofita akadaro. Zvikanzi handiti plus tinenge taanyama imwe chete mune mama yemupfumisi kamanje manje mune muchingoonaona pakicheni pababazvo. That imunditire mushe. No, aiwa. Location. Aiwa. Chechi kana iripo but 419. Chechi kana iripo but 419. Hakuna chechi dzinenge dzakadaro. Nzvimbo yacho yakatoendiswa iwo unoziva zvinoitika kwaka says it all. Ukaona ungopinzwa chete munhingikiri muyovhumi yavo yaka especially narokita game over finish zvatopera. Isikamu dzoka hamuna chinhu chiri genuine chinoitwa muya mi. Hamuna bepa riri genuine, hamuna chinhu chiri genuine chinoitwa muya. Ndakaita doubt nawo then mandazomboda kuzama futi vamwe ivava ndinozoita mukana wekutombobvunza kana nezita ravo nezvavakandiudza ikoko kwachona. Zvikanzi madzimai nebasa renyu ramunoita madhiri enyu anosungisa ndautokuroverai mhiko chaiko kuti munongoya nereza ne1.5 then madhiri angu ndinoita mausiku ndonokutemekanyora kumakuva. Ndakazonangoti ndichibva ipapo ndichibva ndatobhloka nhamba dzavo ndakana kuzombokomunicata futi navo. Ende zvakaoma. So ivo madzaba mufumisi ava vasimba ndo vanenge vakatopfeka tisheti ine fesi yava. Vane mhanza so. Anopfeka tisheti ine fesi yake. Mupfupi ane mhanza. Ukapfupfupi zvima 419 izvi. Zvima 419 izvi. Ma 419 hakana zvakadai. Vanonyora chenyaya dzekuchechi ini papeji pavo munotoseka. Maida kurowa bhegi. Ndinoda 15,000 ndoda kuvhura kitchen ndinozokudzoserai. Hey. But mune muchindidzosera apa makunditaurira nyaya dzakawanda muruda 15,000 mukuti munondida futi zvese ipapo. Zvikanzi kanzi mune mazuyo pakicheni muchiuya muchizomaira Simba mufumisi. Ndafunga kuti ndichaziva fesi yake handiiziye. Pane masasa akawandisa bye. Saka wakazovarambira sei kwa pamari kana kuti wakatowapa zvako munin'ini. Ndinewa nepi 15,000 nayako kumekupa munhu zvangu. Madhiri zvaya avanga vahwa zvako aya avanga vahwa zvemadhiri vangaboda kupindawo mudhiri. Ndinewa nepi zvangu 15,000 yekupa munhu kungoti ndone kunetsa kuruita zvinhu naye imo mucovid imo muopa munhu 15,000. Zvinhu zviri kunetsa taurapo. Taura ozongofira kunzi kwai unopota uchiuya muno mukicheni uchidya sadza raunobika kumba kwako. Ndakamubvunza ndikati handiti makati mune mukadzi wenyu here. Ndikati saka enda kupa 15,000 mavhura kitchen. Ndona mukadzi wenyu achiuya achitora maprofiti papapo ndine kana right yekubvunzwa kuti ndakakupai mari yestate nazvadaro. Vakati chii? Ipapo unenge une point. Ndasvika ndinomuudza kuti partnership. Ndikati aiwa hakuna zvo zvakadaro. Mari haingopiwe munhu zvekumhanya. Madzidza wakadzidza chidzidzo wanditi musangobvumi ende mujobheki menyu mumu mazara mazisowesowe newe hameno unoona uchipinda paningirikira apa uchibva uchingobuda uchibuda muSofia town mumu wakutopinda mujobheki unopaona papaki apa panororama sitikiza kwandawanda panotorinawo maziposto anenge akatozara ipa kwandawanda unomaona mapostori kwese uchibuda wachienda neside rejimistin uchibuda wachienda neside reroseteni kwese angowo masowe chete feki dzoga angotowo
baba atofunga kuti wana balance rekure kuti atodo kutsotsa 15,000 pandiro afunga ndakapinda mujobheki nezuro urere bautonditi akatsapo enzungu katoburutswa pabhegi rekwamune pabhazi rekwamune pakeriya chaiko mari hey ya zvakaoma thank you munin'ina nekushenyedza mazvinzwa kwajob team joza muri kunzwa mugoinda zvamurimi kwai kuzere matsotso gogoko mugoinda ende akazara uchikuti mujubheti paki vanhu vari kutoita vatoita kuti masovo mujubheti paki mumuyamwe padhuze nepandaigara vakazorohwa nemhenika manhingikiri iwo mapostora vakarohwa nemheni vakadii vakafa tu saka vakazosiya pajubheti paki zvina zvipanenge pakavharwa right now ndakazobva zvangu maraini ikoko ya because ndakatiwo ndikati neveri muti havashuri mumujubheti paki momokutoita so imomo munaimi izvi zvakaoma uraiti munin'ina shap iri bhokwa use usina kuuya uri kuya here kwaitiwe ndendisipa komanendro Cape Town kumadhiri zvakaoma oraiti munin'ina iri bho tichataura hedu shap mama wamaprofita ka hezvo zvakaoma kukula vaita sei zvarigedi vafanire bheki hanzi the advertiser vanoimera moyo vanoadvertiser pafacebook vavai handiti vanhu vanenge vachinda kuadvertisa vanenge vabhadhagwa mari kola hero vanenge vabhadhira mari kavaadvertise mahara asi sitokukuudzai kuti be careful go at your own risk muri sei yanga mainini ndiri right ini makaitwa sei nemaprofita hello makaitwa sei nemaprofita yangu haisi yekuramba zvayo yangu zvakaitika ndezvekutika ndakaenda kumalawi and then ndibva ndasvika ndaita malaria ndaita malaria irikoko ndinenda naona kwakamigomedzo wangu then ndikubva ndadzoka ndakasvika kusouth africa ndera ndakasvika kutrunda ndarogwa nemalaria ndikubva ndaisa kuhospital ndakaenda kundoka ukliniki ndikubva ndapedza emergency neambulance ndikaisa kuhospital ndasvika kuhospital kuya ndaadmit I couldn't talk, I couldn't do anything. Apa munzi malaria cerebral yayo. Cerebral malaria. Mai vangu everyday. Mwana wangu kuti ndidzotundia na didn't know anybody. Ndanisa ndemori. Apasina kana zvandinoita wachaende dzakanga iri 7 apo ndingaende kunge tindisiye bheti hanini kana zvandaingoita so. Kusiye ndino muhospital yangu. Ndakatiudza nditairi mai vangu vanongoti ndasvika kudai vanomira kunochema vakangosvika pabhedhi vanenge ndavamupublic saka ndakaramba ndichiita dhairina ndichiripa yekubva yandisvika yandikamnemurum zvikanitaura kumufulasha malaria yayo saka muneziramapostora aya vanopinda mumahospital chisamatira vanhu igrupu remadzimai short navakaba vacho vakadzi vacho nekuda vakadzi vacho nevarume vacho ameni mobva vanhu aya ndobva vasvika parumu vandakanga ndiri kona bvisa foni yako paloud iriita hanzi iri kuita maecos bvisa foni yako paloud speaker chitaura ndobva vanhu vaingoona itinge munoona mahospital aya nemaprivate rooms ekuti unopfuura achiona kuti mune munhu kana ndakaisa pabhedhi pamwe ndiri pajipu achizama kufulasha malaria one day vauya vati vachipfuura ndibva vati vadzoka svikati pindai muno vakanzwa mai vangu vachitaura nayo nezvanzi yavo neshona bva vapinda ndovasvika mama munofamba makanyarara saka aikudhiiye kuti vaiti kudi ndovasvikaina mai ndovasvika namama chii zvikandiudzai mwana uyu chokwadi mwana anofoi makatarisa komaita sei tiudzai mwana uyu chokwadi ndovasvikaina mai ndimuudze kuti kudini zvikandimuudze baba
baba vacho varipi munhu akudiwa nedzinza rake kana tisina ndiri kubva mumakunokana munhu wacho unonzi wakafa ari kundidauya ndaaziva ndezvochokwadi munhu vatanga kuimba vachiprofita chidii ndezvo zvokuti vaiabhusa mai saka mai ndobva varambe vakanyara vakati varambe vachitaura zvikabvudza mwana zvaanoda mwana anodzima wanozvo zvaari kuita unoziva kuti tugedha ikera anenge atofa munubvei ari kuda baba vake ndozvinonitira imi madzimai munoanza vana baba vevana vevanhu vonai manje zvava kukosera ndobvasvikanzi tidzinaitinamati vavangonyarara mati hapana vari kuseka hapana vari kutaura chinhu vanamata vanhu vaya vaya unoziva mapostori vaanopiteni vanamata svikanzi mamai ndipe nhamba dzekuti ndikugadzirire zvinhu zvekuti mwana uyo apone ndimupei nhamba dzangu mugondifurira ndimugadzirire zvinhu zvacho ndobva vapedza vanyarara vasvikanzi namai munhu muri kuti anodiwa kuna baba munoziva kuti munhu akafuburuka friday itsinz baba acho akandofira kumalawi shes the first person andotsvaga kwakafira baba vake anotoziva rindara baba vake ndovari kutobva uyu ane malaria zvikanzi mai taura chokwadi unoziva kuacusa mai kusavakona kusvika wabvuma vachinyepa ndobva zvikaza ndichitora nhamba dzedu tigokugadzirisai kana muchiti akarikuna nanda saka zvinoreva kuti apa zvavakamuita ikoko saka te nhamba dzedu idzozotigadzire ndovakazopora vandobva vazouya rimwe dzi vakandiona ndakagara ndamuka zvikanzi vakakuudza here kuti akakunamatira ndinamatira kati makandinamatira zvikanzi akanga wairutauchidotiwa mhana vamwe iwe ndikati aiwa indakandaita malaria ini ndakanyenda kumalawi zvikanzi aiwa mama wakaona kuudza ngati inafana chaakandudza ndobvavakura vanhu vaya vanokoma nemahospital now they went lie mapastori iwavo ini nahangu handina kulambaswa navo vanhu ndozvavakandiita vanonyepa saka muri kunzwa futi mekuona ka exactly vanhu vanopinda mahospital ivava saka iwe nenyaya yekuti waona mahospital vachifamba vachiti vaitinamata varwere unogona unenge uri panguva yakaoma yekurwara yekudii unogona kutobhilivha uchiti hatiri kuda kumuka saka mungwarirei vari kupinda mahospital apa ngwarirai vanhu vari kupinda mahospital vachitanzi tikunamata vangwarirei most havadaidzi zvavanoita manje vanotasa kuti vanokuona kuti haunati kutaura kana kuti vanotozviona kuti yanoti wawe etoro ande unongaona zvaunondo kana ndichigonora ndine kurwara kapa hazvi zvinhu zvekuti fana zviri kundirwarisa ivo manje vava kunyepa vachiporofita eni chinondisvota vakadzi vacho vanenge vachiuchira vachita amen vachibva kuti munhu wavo anonyepa zvakaoma waita hako muningira thank you very much muningira waita hako ena rikatimbonzwa vamwe hapakaipa alright manzi waka kumahospital kwai vapinda kumahospital uko vaveko saka be careful kumahospital pane atianzi kwose muri kutaura zvemaprofita chite musingataura zvemaprofets difference iri papi nai munin'ina muprofita neprofeti zvakasiyanei tikutaura maprofita iwayo ndio maprofets iwayo handiti iwe fona kutaura nyaya yako yeprofeti wari kufunga kuti ndiye profeti ava kutaura zvemaprofita handiti maprofita nemaprofeti zvinhu zvimwe chete profita iwe dhirechishona ratinotaura profeti handitika iwe dhire chirungu asi zvinoreva chinhu chimwe chete andiona zvakafanana nekuti papu nesadza andiona papu nesadza zvongoreva chinhu chimwe chete handiti asi ndataura rimwe wedzi rekuti papu rimwe ndikati sadza saka muprofita neprofeti zvinhu zvimwe chete iyo amunoti maprofetsi enyiwaye munovaziva atitauri mazita munovaziva maprofetsi amunenge muchiti maprofetsi aya vakangofanana ndo vatiri kutaura nezvavo pano vakangofanana majority yacho majority semufanana square animona 95% yacho square vakangofanana andiwazviona saka iwe unongofanira uchitaura chii ona iyi hanzi mukoma simba anzi SIS MELLY mukoma simba avo vakabira shamwari yangu mafoni muchechi mavo last month iwe sei vakamubira sei simba watonetsa kwauri anzi prophet ndipapa hakuna zvakadaro hakuna vamunoti vana papa imimi ndimi makavapa kuti papa mega ende havasi vose vanonzana papa vamwe vanokutonzi maprofets hakuna vamwe vatombonzana papa profita profeti chinhu one kola hello SIS MELLY
Muri sei? Hello? Yes, muri sei? Kana mama simba muri kuninzwa zvakanaka. Aiwa ndiri kunzwa iyi. Nyani tinadzoka idzi dzemaprofeti napaprofita. Zvakaoma ini hangu zvelamba basta ndina kusangana nazvo. Asi nyaya dzangu dzemaapostoli nedzimwe dzinobatana papa dzaka ndinadzo zvangu. Zvakaitika makore anga apfuura. Apa pangu painetsa kuvaka kuZimbabwe zvichinzi pakaroiwa. Alright. Vandasangana namadzimai ndiri kumasowe kumabheki ndaenda kunobatsirwa. Zvikanzi mubatsirwa ndamboziva kuti mukadzi wemuprofiti mucho sowe racho ranga riri diki muHarare umu. Ndipo paya zvikanzi ndataura yangu zvikanzi ndikafoti kudare zvinonzi mudare kaperekedza munoto unojamba queue. Pandatera mai vaya zvikanzi madzibaba vabatsirwa vane pamba kundi ari kunetsa panga paine juraho necottage. Paya zvikanzi vaimatora nhamba baba vaitaura zvakadzikadzika vaitaura zvokubatsira. Handina kuzoziva kuti chii mukubatsira maproblem vakaona kuti mukadzi ari vulnerable kuti tatowana asina hama dzakanaka nekuti vaindiroya changa uri padhuze kwete zvokudzwa nemuprofiti pakawanda wanda kwese unongofamba uchingonzonzi mubereki wako anga achida kudya mari asingadi kuda sei kuti uvake nyaya yanga iripo. Ndakatotora loni zvese mai angu akadya mari zvazvikonzonodyiwa nemunhu akure inini mari yangu yekuvaka imba yangu chaiyo yakadyiwa namai vangu vekubara. Ndangoti rega ndichizvitira ndega paground. Ndopandakasvika ndingori nezvandaida kushandirwawo ndafirwawo nehamawo sibling yangu yafa zvisina kuda sei zvisina kutsarukana chingonzi kunge zvazvokuti unorota hope dzerufu kunge uri kufawo. Zvakazotireka ndiende kumasowe pandasvika ndinotaura nyaya yekumapengo ndati ngori nenhamo mozangotara kwemadzimai ina nauziva kuti mai ava ngoenda neni kamusikadzi akakachi kamukadzi kemuprofiti paita mai vedhiaspora uri pano nemaproblem mabaya vandibatsira zvakanaka zvimwe zvinhu vava kunetsana nalandlord wavo kuti unenge wangoita zvokungofona uchibatsirwa. Aina nambopera nambozvifunga kuti mapostori aya anoita chitsotsi. Ndipo paya ndivati vadzingwa nalandlord ndaakushupika ndati kumba kwangu pari kutambirwa nevakaipa uyai muite semugare mari yerenti mari yakati vachibhadhara mari yerenti iyaiya. Ndopandakarota ndinongorota ndopandakarota munhu pamba pane zita rakasiyana ndikati zviri kubhurire izvi. Zvadaro ndopandakavhunza umwe muprofiti wepafoni futi iyo nyaya yekuda kubatsirwa zvikanzi amai vangu vopedza marota munomboziva kuti munorota zvinoitika. Ndikati ndakarota rufu uye amai yangu yafa izve shuwa yakabva yafa within 2 weeks angoita cardiac arrest. Ndobva zvikanzi ndaona imba inyachinjwa pambogara ani yangu yakatsemuka ndakabva ndakumbira kumudza ndatenga tiketi ndakakumba ndikati pandava panotisi ndava panotisi vangabvi havangabvi havangabvi pamba pangu paya apa gamba atoenda kukansona ndisandaita matadhodzi ari mastendary session ayekuti unotenga chipisi atoenda kukanso atojoinidza nevanhu vanoziva kwaari mupolitics kuita zvechiyuthis pazvekuti that way aita planning aita kuda akutomirira kuchinja zita sipa kuchinja zita painetsa manje shinzouya nemunhu wacho atenga anga prepared kuda kuwana someone anechi mukadzi wokungoenda naye kuti ati ndinaita zvinonzi mhiko zvaizvo kana zvemasaramusi zvekupusisa vanhu vekumaofisi amene ndinatongoti mudzimai yangu yakandirwira ndakazototsvaga masiteni ekubhadhara nemasoja ekuuya kuti vave vamudzinge pamba pakurambira pamba pangu papo nditi madzimai kunopana hapazi pamba penyu iyi ndiyangakudaro iyi ndingakushukudza kuti hapana pasi papenyu panapa pamba pasi penyu mukada kutonditraya panapa ndinokuraya hatigwa kwenyu muri kungofa handi muri kungofa yavangofa zvisinganzwisike kuvhundusira akanditaura pafacebook ndikati ine kufa handinaye akafa ndokuchemaka akafa achida kuraramawo anoafa ari 1 day old 3 days old akabva ati kapa takakikiritsana pamba ipapo takakikiritsana ndisandadaidza masiti nemasoja takakikiritsana ini naye auda zvikuda kundirwisa zviri physical takatoda kukikiritsana mukadzi abva ane bhaketi remvura bva andikupira pamba pangu ini ibi rinopona ndopandakati no too late ini ndinoziva panogadurisa fanira ndikati titsvagire vamweni masoja
ndibva ndapeya asi mari yandakapeya ngesinokwana vakava vakamuchisidzira ndopaakatama usiku wachihumba atama akaenda kumaraini nekumaserupa ndonyaya yangu yekutanga yemaporofiti payabva iyoyo mai vangu paruvo zvikanzi pamba panapa ndaona pafiwa stereki panoda kuitwa munamato muprofita wangu warifiwa rimwe bora ngoma futi muprofiti wangu warieshamari asabira zvikanzi uyo anogona muprofita akati mai toda kuti ndimundipe matitle deeds epamba penyu kuti ndikunamatire ndaona hama dzemurume wenyu afa hama dzemurume dzaya kuzorwisa matorerwa imba ine yakanaka kudai ndanzwa tsitsi urombo kumusoro kudenga zvaaitaura ipapo mainzwa kutya mainzwa kutya saka ini ndandinaya iyo yeprevious ndikati aiwa mamai dzawo idzi tesi dzavo dzavanoita ende vanobva kana vaakutaura vanokutaura zvinokutyisa mai vangu ndapuwa pamberi penyu imi mazuva matatu makore matatu haberi muri kunzwa here zvikazoti achisanganisa nezvimwe zvaunenge wakagonzwa kana kuti zvaunotoziva kuti zviri kuitika muupenyu hwako mai vangu imba yange yaenda inini yangu ndingati stendi yange yapadhuze kuenda maprofita ekumasove kuchishanu ivavaira vazoti pamwe pacho ndatogara ndikati andakuita zvechichengu ndichizvinamatira I am tired ndo pandakazonzi nekazi yangu yane vano haubatsirwe patainepo zvikanza mai munoda jena mamita 3 madhabho adzimai vangu ava vapei mari ndivo vanoziva kwekutenga jira iroro munganetsikana kumhanya mutauni ndoda kuti zvimwe zvirare zviri pakrawa nemazai 6 neorange juice kuda kutodla mazai yenyu vachimwa dla breakfast yemazai neorange juice kuseni iwo uchimati isina mukaka kuzimbabwe neorange juice tikurape mudumbu menyu adzimai vanobva vatenga panodiwa pazimbiya zihombe imbeyo ndandakambeona idzo nyaya dzembiya dzenyu idzi mbiya idzi idzo mari dzenyu idzi kaidzi amen zvadii panodiwa hombe yekuti munamatenyu vyaita mubva mazozviita zvinamatira zviri pakrawa panapa zvinoita se mubva mazongozvishandisa handiti ari kutaura ina atomboziva chinoti nandaenda kane hama yangu ikati baba vavanoona baba vavanenge vakaona ganda wanguita ganda rakatinekukirei vakati mari iripo apo ende zvimwe zvakaitika ndiri nyaya yestress yekuti hama yatanga yafa yechipiri yafa masiblings angu and I was very confused ende ndongo yaunotwa yaunenge usingafunge zvenatsori stress yekuti pachisidzika unokubvuma makambo zvinotisa kuti mapostori iwaya anoti kwanzi kune vanhu ukanzi uya nehuku anogona kusvika unopara chinzara chehuku mutumbi wose wehuku uya unoenda kupi mutumbi uya wose uya unoenda kupi chokwadi ndo pandakaenda dhiri pechipiri zvanzokai mageza muna matoyo ndobva ndatageza muna ikazi yangu iya muharare umu zviri kuitika maporofita emahararemo ndopavakatora tunenge turiti 3 tweorange juice kuisa mumbiya kachira kangaripo kangari hafu itaina hafu takapfugama takawanda asi wangu kandiva kuti namato ndokuitirai muri 1 muri pajira paine vadume vanenge vakakomberedzana namai vachiimba kuvhara dare rerufu kachira kakanga rikapfupfupi tapfugama takawanda ipapo mbiya yabva watora yange iri pakraka apa vamwe vakati hanzi panoda mbiya yenye kuti munozoenda nayo mazuve vakashandisa tumavharo 3 kubva vatamudza mudziva vari vadzosera mba mazai pakatorwa zai 1 ndo rakadirwa kaneta 3 riri zai 1 kuti dhimu ayo mamwe 5 aya akasara ari mumba inini munamato wakazosara woitwa inini mwoyo wangu watorombuka zvikanzi futi madzimai panoda kune mugozveitiwa choto apo avenenge panana mwari wenyu panoda umudze kuzoitiwa choto ndikati right mari ndida unoichinjira kumagrosi andinokwira konge kuti mari tinoichinjira kumagrosi mukadzi yani ndo paakauya mukadzi wawo asi ana vakosa vari kushandirwa abva ina akati maika mari ipapo ndandangwara manje ndikati ndo tricks dzavo vese vanoita kujoina inoita senge chini yekuti ukaenda kumabvuku tafara ukaenda muharare kwaseke kuchichi vane kakuita kako kuti ukakonekta vanoita senge vanhu vamwe chete mirai ndikuudzei kwete kuti vanenge vanhu vamwe chete kana kuti mirai ndikuudzei zvinoitika handi muri kuona kuti panapa tikusheya nyaya yezvinhu zvakaitwa neaya anozviti maprofita anditi hatidi kuti vanozviti maprofita andika hakuna maprofita amwari anoshanda achidaro 1
kuti anobatisa vanhu zvinhu zvavo. 2 vanoda kurara nevanhu. 3 vanoda kudya mari yako. 4 vanenge vachingokuitira mhene matrix anenge vachingoita. Anomaona. Saka vanhu vamwe chete zvamutotaura izvozvo nemhaka yei, they all belong to the kingdom of the devil. Anomaona. Saka somehow because zvavo zvavanenge vachiita ifeja ndezvefake handika vane spirit yavo iyoyo evil spirit yavanenge vachitori connected vese. Saka they belong to in the same bracket vese ivava. Hatizozivi hedu kuti zvinoitika muspiritual chi muspiritual realm chi, but I would like to believe kuti kana zvichiita vanhu vandofunga vanotombosangana usiku vanhu ivava vanenge vanotombosangana chite usiku like mweya imomumu vachisimbiswa. Ameno handizivi but kune kwaibonzi vanoenda vachinopiwa zvinhu zvavo vachinosimbiswa vachinodiwa ameno kwavanenge vachienda kwanotosangana maprofets acho iwana napapa vacho vanga vachitaurwa iva vakunzwa napapa maprofita maprofets zvese ikoko. Anomaona vanotozivana kuti ningi asi kuti ndofunga pavanopiwa payaka unosarudza kuti ini ndoda kuita chiprofita chakadai so indoda kuita chakadai so ndofunga asi vese simba ravo iro riri rekuita zvinhu zvavo zvokunyepa izvi pane pavanonopiwa kwavanoenda vese vanhu ivava. Ndakatombosangana neumwe ndati zvichipostori zvanetsa vanhu vamwe chete because vanofane psychology vanokupiwa tsanangura vanokuridha mind asi vakaona kuti uri vulnerable vanobva vada kutora advantage kupinza fear. Mai vangu ndaona panga nyaya yekufai ndaona mafamasi avana venyu vamwe vanobva vapindwa nepsychology yekuti mai ndaona masiwa nemurume ini ndikanzi ndaona masiwa nemurume ndoti zvina mhosva chero ndikuchengechereta vana vavo. Saka vakaona kuti uri mind yakuti murume hauna basa naye vanopinza fear kufirwa uchafirwa nemwana kana kuti ndiwo uchafa. Nichidzora kuna mai vaya vabva wadipirikidza kuenda kumashops ndauda kunomira kumbinda ndavati mari ndekwayi tasvika pamashops paya handina mari yandavachinja kana madzimai mungaite udyi hwakadaro kusanzi chi ndikati ndavakupai mari yembiya ndikakupai mari yejira mari yemazai murume wenyu achandisa zai 1 mari kondipei vakatipei mazai yangu 5 asara tikati zvasara zvichashandisirwa nezvazvichashandirwa mapostori ndikati mai usvini hwenyu ngandisakaso renyu risingazare musaka muchingoita chiprofiti chekuchisidzira vanhu. Mai avakasvava nokuti mupenyu wavo apinga havanambobvira kumbosangana nemunhu anoita sei anovataurira pfucho ndina ndiri wekutanga vanguti mudzimai zvakaovakurwa makovha wadzokera iyo yabva yapera iyo ndiyo maprofiti andinotaura kuti maprofiti ukanzotsananguro ibva wazochenjera zviri kuseri kwazvo. Vamwe baba vakanzi siyai mota yenyu zvanzi baba ndimune mota yenyu zvikanzi regai tikutaura kuti mota iki chimwana kuharare chitumbizwa kuchitumbisa mota yakafamba zvikanzi mota yenyu chikwamba mota yabva yapakamalaiti bva yanzi vanhu sundurukai mota yabva yafamba kana shuwa yanga ine chikwambo kana magic masaramusi I don't know masaramusi pai maki yenyu kuda pai maki yenyu baba vamwe vakuchitumbizwa vanotoziva muprofiti yanodare zvikanzi pai baba madzibaba mudare maki emota yenyu ndaona mota yamaita accident madai mota yakazodzimara kushandiswa nemuprofiti yakaparara ndichimubvunza kuti baba yave mota vave pamafono mota yakadzimara kuparara iri mumaoko memuprofita uchingochisidzirwa kuti baba vave ene muprofiti anotogara dzimba dzaakatorera vanhu zvai zvokuti tipei matitle deeds tiite sei namatiri imba yenyu kuitira zvikwambo woenda kutown house kumahofisi unochinja mazita nekuti ane matitle deeds ka saka kuzotenga vanhu vekumahofisi hazvinetsi idzidziswa kune vanhu vakanzunza matitle deeds kudii it's easy to change your name kuma-deeds office so long munhu ane maoriginals anochinjika smart zvakanaka zvisina kana mubvunzo. Saka ndazoti zvekunamata zvekumaprofiti zvinonetsa rega timbotsvara zvichivanhu uchivanhu kwandina kana dambudziko randakamboona naro each to your own. If you believe in God kana ungotireka ndichinamata zvakanaka steri takanosangana nemuprofita akabva apungwa paechinzi mira pane vakawanda varipo unoshandirwa nevakawanda tanzwa nekumara kuti pane ari kuita sei ari kupembererwa tikati regai ti haijekesu gate crash vafungwa vaprofiti vairi zvikanzi mimi munorasisa vari muchiti kuvashandiri vechivanhu vadzimu vakaipa musaendewo kuva neutsvina ndezveutsvina kushanda basa rakaipa kwemavingi pano zvikanzi tiri kuda kugadzirisa upenyu hwedu zvikanzi aiwa nevamunoti mandi munotungamira masowe munovata kuti vasaende kuchivanhu vachishupika vangogara
zvimwe chete muchiziva kuti wane chivanhu chinoda kubatsirwa kana kuti dzingave ngozi kana chii. Ndoka ndakanoti maporofita yanga ine zviriposo zvine sipo zvine star zvavanga vainazvo I think mumwe wacho hwana anga inazvo changa chiri pocket nejacket nekuoneseso hamero chakangoti ndione vanofamba nezvinhu zvavo vanofamba nazvo zvavo izvi vachida vachinotsvaga kubatsirwa kusimbisa zviri kana kuti kuona chiporofiti here kana kusimbisa chiporofiti. Inotonasa kuti vanotodirira vanhu ini vanodirira vanhu zvikwambo izvo zvizvoya vachituka zita vaya kuzobata zvikwambo vari vachidira chikwambo chavo ini zvandotoona ini muchimba dzekumazuva hazi munhu wefaneri zvimwe zvipfupi zvinoita muchinjipo zvoita seposo ndochaanga ainacho andithingi ndochaaida kuti chigadzirwe nasekuru ivavo kuti awane simba nekuti akaeresa vanhu zvinenge zvichiita. Ndoka ndakanoti ava nekumasunga avo you need to be really careful, very very careful. Saka ndokaenda kuti ndisheye zvangu nevamwewo kuti zvakaoma ende zvakaoma. Hey, thank you very much Kola for sharing nyaya yenyu. Thank you very much yo. And zvakaoma manzwa nyaya dzemaporofita kaidzi kuti zviri kufamba sei. Ini chinonetsa nchekuti chinonetsa ndechekudai so guys anditika maporofita anokudza kuti ndoda kushandira kuti urogwe handiti haana murume asaruda kushandirayo kuti urogwe ndoda kuti uite mari zvisingaite gore rino hariperi unenge watoine mari iwe hauna mari asi uda kupa inini mari dzako itsiye nyoro here dzokubvisa mwana webva namadzikwa right. Tapedza ipapo kwanzika kuti tikutenge zimota rakadai so iwe uri pedhe seni asi uda kundipa zimota. Saka zvimwe zvinhu zvacho nagaizika I think ngatingosvinyirai tega tidze kuzvinamatira tega mufunge handika ndoda kutora one wekupesira tichaita part 2 because macause akawandisa handika macause apa akawandisa pane munhu ambotora kufana let me take this person here macause akawandisa apa we're going to have part 2 shows Ephraim we're going to have part 2 tichaita part 2 yenyaya iyi haida kupera ngoti ndoda kuita zvandipata zvandida kunyora. Kola hello muri sei? Right, SIS MELLY, I wanted to talk about this Mapo story. Ndoda kutanga nambowatuka imbwa dzevanokadzi chaidzo. Mapo story anonyepa SIS MELLY. Mapo story anonyepa anouya nezvaanouya nazvo ndo vanotoisira vanhu zvinhu voprofita zizvo yakaitambwa iyoyo SIS MELLY live and direct. Akaitambwa iyoyo vanouya nezvinhu zvavo vozviisa mumba vozoti tozvatabata izvi voteya voisa zvimbiyambiya zvavo around mumba momo votonzi isa mvura mumbiya tsvaka paunoda kuisa zvinhu zvavo izvozvo ndo zvinopinda mumbiya umomo vouya vachiti vabata zvinhu izvo vauya nazvo maje kunoku kwatiri kunoku SIS MELLY pane vaviri vanotoveri vanotozikanwa neruzhinji vanotoenda nenyoka SIS MELLY kuisira munhu nyoka mumba pamubhedha zvonzi kwanzi nyoka iyi ndeyababa vako ndo vari kukutadzisa kuti ubate pfuma kana kuti urorwe zvakaitirwa so many people the same nyoka yopuwa mvura mumbiya iyoyo SIS MELLY is so bad but vapostora aya vanonyepa vanhu vasadyiwe mari nekuti vakaisigwa nyoka idzodzi kunoku vakatorohwa mari chino ma7,500 SIS MELLY kwaitotora kuti titore nyoka iyi tinoisiya kuMozambique tinonida mombe 30 iko zvino chimbokanda yawinayo panyoka iyi hanzi zobva ndakanda mari iyaya ipapo nyoka iya ndobva yazvonyongoka ichipetera pamari iyoyo hanzi ndobva yakatraya kupinda mumbiya muya ndobva yaita hombe sastereki vanhu kuita time vasingapindi mumabhedroom avo vachitya kurara mumabhedroom avo dziri nyoka dzevanouya vanouya nadzo uko tikumboteya vapostori vanonyepesesa inini ndoda kuvafumura nemazita avo but ndichiri kumbotya mutyei vanhu vanonyepa nekuti vane zvikwambo SIS MELLY isitoona pane munotyei nai ive muri kutyei kuvafumu muri kutyei tikuwirirana pano kuti vanhu ava ndevefeki saka muri kutyei
varoiwa sisimeli vauraya vanhu vakawanda varoya vanhu hakuna munhu anokokuroya just like that kola hauroyeki just like that usaponyeperwa haumboroyeki iwe kola vangani vehama dzako veukama wapo uri kudiaspora iwe vakatokuzama iwewe kutokutesta zvausina kutombobvira wakaziva zvichiramba vangani pane varume vaviri vaparadza upfumi hwevanhu nelife dzevanhu sisimeli vanhu ivavo ka mwari chaiyo chaiezvainzi kama ariko kana kuti ini ndaida kumuona through those people because vanhu vadestroya so many people's lives. ndivanani kola ndisevezere hako ndisevezere nditaureni ndinyeurire nditaureni sisimeli kune anonzi Philip Kanukamwe naRodwell Chidakwa Philip Kanukamwe naRodwell Chidakwa paUK apa stop game renyu ramuri kuita iri siyana ine game ramuri kuita Philip ndizvo vaparadza vanhu ivava isyndicate sisimeli matsotsi hakuna matsotsi kani matsotsi iwe mwari havadhakwa vapengi zvokuti iwa huna chawakanganisa chawaita muroyo ungobva kwaanobva ukoko usingazivi ukasangana naye kuuk inotokadligwa mari wamutaura ongoyotikadhada tokuuraya kunyepa ini ndakambokudza nyaya yekuti ndakambononga mari mundiro yenhikiri yemaprofita handakambokudzai kuti ndakaitora mari mundiro yemaprofita rezvokuti kwai munopinda pamaprofita kwai idzo mbiya dzavo ndiro dzemapuranga idzi yagadzikwa baba vangu vairwara taiva ichona tainda zvokweka nabankuru vangu vaya ndaitaura vaya vauya nanamhomza vangu tazara papaya kwanza handei handitika tainda tevererawo zvendatifamba ndainda kuyaida kunorwisa tiko zvinofamba seiko tasvika kune mumwe ku16 ko maizaniko mai vaya mira iti kuchifunge zita randimbovafumura hanzaniko mai vaya vainzaniko imi vanhu kugweri mimi mukadzi aigara ku15 neku16 uko aive nemurume wake vaita zvokuenda kunoita zvechiprofita kuna namibhia bhosvana kupi kupi vachitora madzi vanhu vainzaniko mai vaya pane vamwe vekugweri vainzi maitonga ivo vainzaniko mai vaya vanga vasinganzi maitonga imani vangori vechidikiwa tichitizo tasvika kuya zvetanzi kaigarai vanhu vagara pasi vapibiri vaita zvinhu zvavo zvozvo muri kuzwa vaita zvinhu zvavo apa vaungorugomera kavari kumboko anomaona zvikanzi maiwekani tationa panapa pana kutomo mirai haiwa vakareiwa si zvinotodii zvinotorapika titozvigadzisesa panaka chinotomboramba hapana mai mwana isai mari yenyu mundiro yenhingirikiri yepuranga yaya vaburitsa kavanhu vakura mari yaiswa mumapuranga mame yandiro yepuranga ingairi mariko handichazivi nguva yoyo mai mwana muri kunzwa atanga pane kuti atsaura zvinhu zvokuti zvokugwara kumu zvazvafambira akusiya teki dondo kumusha kwenyu ukazodai kune muti uri kuseri kwemba kune zvinhu zviri obvious kune imba isina muti kuseri kwemba wakamboonepi musha usina muti kuseri kwemba zvotanga iyo yangu yekuita kunge ndaisvikigwa ndichikura yemusikawo yangu iyoyi ini mari ndo kunonga ndikati handei afanaka zvotogwa pamari ndatotora memwana pakaita kikirikirimi bomurongo chindibata moko chindirova kuti ukadzosera mari mundiro ini chiti mari handidzoseri hapana zvinhu zvakadaro mari yekunyepa avo vari kutoti toda mari iyoyo handimaona mai vayani murume wavo tikuda mari iyoyo pakaita kikirikiri munongo waimi mari ndikaramba nayo mwana zvo zvandakazona kuti vanhu hamasatsika vakasvika pakuzondiregedza ndibva ndabuda handiti tabuda panze mai vakazonditevera mai vacho vaizaniko vakaondidana handika vandidana vakati iwe toda kuti tigoshanda tose unokaite ugozotenga mazai neshinda tsvuku neredhi ugozodzoka pano achazivi kudhara but vakataura nyaya yekuti tivanoda kuti vagozondidzidzisa tigoshanda tose handi muri kuona tigoshanda tose ndopandakaona kuti fake ndakaitora mari ndikatodza kunzi ndichatofa mari ndakachena nhasi ndichingori mupenyu hakuna zvokunyepa zviya Philip naRodwell paUK yavava siyana ine game renyu yamuri kuita rekuvhundisira vanhu kuvhundisirwa problem iripa guys ndeyekudai so yatinoita tinokwatiswa zvokuzwa kufaka tobva takwata kunge isifu tisingafi hanimaona guys garai makazati one point or the other at some point tese we are going to die whether you like it or not hakuna munhu anovhara rufu rwako guys garai maziva ipapapa guys munhu anovhara rufu rwako chiti ndimwari hakuna munhu wenyama anofema anoenda kutoilet muri kunzwa anodya anovhara rufu pamusoro pako rufu mutemo wamwari
wakanyigwa mubhaibheri mukangozviziva zvichero kasafa nhasi asi unogona kufa next week unogona kufa gore rinouya unogona kufa in the next 15 years to come asi kufa chichangofa chete saka problem tinokwatiswa nenyaya yekuti tinotya kufa handinombonyora pana pazvimapo zvokuti muchichaunonyanya kutya chii vanhu vakaona kuti totya kufa munotya kufa asi muchafa ndochokwadi chiripo saka musakwatiswa nenyaya yekunzi hanzi wanzi yakaiswa mwari mundiro kwati vanhu vacho vana vavawisiki here maprofita iwezi mungonoona achita zvi mene zvanenge vachingoita handiona musabvunisirwe nekufa mudzoti kana katichafoti iwo haufi iye haafi here haafi anenge achitanziwo chafa iye haafi here akangoti ifa kokwenyu kune mumwe munhu kwamuri kuti kuuk kune umwe mumadzibaba akambouya pano unonzaniko kulutoni ikoko handakanga mazita rake ainzaniko madzibaba uya SIS MELLY vanhu ava vanouya vagokuprofita bhuku rese roupenyu hwako hwese vanogokutaurira zvese wofunga kuti zvino mwari wangu vanti zvino mitauro yakuzodzika vaverenga bhuku reupenyu hwangu hwesowo vanhu avakaipa havasi right ende vanotove nevanhu vavo kunana Botswana kunana Zambia South Africa igenga Harare igenga yese saka paunonzi indambonoshandirwa kuZimbabwe unotopeka bhegi uchitoukwirira vanhu vamwe chete anenge anifaira rese vanhu vamwe chete apuwa zvese wofunga kuti wabatsirwa apa zvonzi paiko panonidha mari yekuti chino ndokutora kumwe kwavanoita mari dzevanhu vachiti kunoda kuitwa muteuro kunodiwa mari yekufambisa chino thats the other way yavanotora futi mari dzevanhu vanhu vaya imbwa dzevanhu kasi chaidzo handini kana kumbovaona kana kuona gemens vepetopangwa handidi imbwa dzevanhu vanonyepera vanhu kunyepera vanhu vachiinseta fiye muvanhu kuti vavatye aiwa kana mwari dei ariko zvisvokwadi kana mwari ariko dei ambovatonga tichiona I think unosati chiikolaka inyaya yekuti tinonyanya kuafectwa nematambudziko akawanda sevanhu pakurarama handinoona tinonyanya kusangana nematambudziko akawanda saka sometimes we don't know exactly where to look for solutions handiti saka ini ndikauya ndobva ndakuti paita sekurupiri apa handiona inda kwavapiri iwe unotomhanya uchiti chii ndauza zvakasekurupiri ndikunobatsirwa ipapo handiwana wozozviona papanda kuti hapana mai mwana ngeke ukasaisitsvaga dhipu pamusoro pevanhu avakava unozowana shocking things ufunge shocking things vamwe vakamboya panapa tikazovaona vakudhakwa zvisingatoitika sokuti ko iyi ndeyaipi futi tikazonzi akunyatsobuda nyaya antiwaona so zvinonetsa guys amene tingabatsirana sei tingauzana sei I know kuti guys tine maproblems tese akuna asina problem dakudza ichoka pamberi pamwarasikana hatina akuna anoti ndikurarama a rosy life isina maproblems somewhere one way or the other maproblems tinawo tese hamunoti tingabatsirana sei kuti todiko tita seko handizivi kuti mutisarama muchingowira maskam ngaya guys maskam anenge achitongoitwa mufunge isikamu dzoga dzinenge dzitorwa ipo paya but ndisho tindotoita seko kuti munyatsa kunzwisisa because ipapa pakati yaumwe akati ndinotoprofita ipapa asati apedza madharizi anenge atotipei namba zara kuinbox handinoona vanotozara kuinbox chaiko chakudhara vatozara kuinbox saka unosha kuti woyatsa kuzvitaura sei kuti munoona zvinoitika vedwe tisi tichafufa mani guys vedwe kana tine maproblems no situation is permanent pano pasi nothing is permanent pano pasi zvichapera chete kana uchero ikanzi nhamo yauyaka chirega ikurova ichapera ichadarika andimona rohwa nenhamo yacho ichadarika ndeni ukasingaboiti nhamo guys vanokuprofita vagoti panodiwa mombe 5 dzoda kungonotimirwa dzirasiwe kuti mhepo iyi mweya wengozi uinde pamombe idzodzo anenge atora ivo vachizotora mombe idzodzo hapana mombe inotombotengwa hamene upanonotora mafotos ecopy because inini I requested mafotos kuda kumaona chino hamene kuti vakanotorawo mafoto api but it was too late because dzakatorogwa pasi petoka big time nevanhu ivava ikamba katsi dzevanhu ya hai handizivi kuti tingati kudi vakomana munozoti varume nevakadzi havasi kushanda kudzokota basa rechiprofita iro riri vese murume nemukadzi anenge asingashandi memwana vachimirira kutoti tichadla idzo dzichauya nevanhu tichadla mapaunzi tichadla mausa ameno mose kutoita basa iroro mai mwana idzo mbiya dzihari idzi vede bhaibheri iri kairi iri bhaibheri rakutogwa richitwistwa iri richitwa zvarakuitwa iri richinamiwa richipenengurwa richinamiwa richibhatwa richiautwa iri chiri bhaibheri ratoziya here asikana because chatoziya chekutanga salvation is for free ine mahere guys salvation is for free
ruponiso nderwemahara. Muri kunzwa? Jesu cheche akafamba imika naye kola kana chinyepa ichi ndikunyepa koma msimeni njeni. Jesu paaifamba kudai so handiti akaona vanhu vachigwa umwe abviswa muvengi vanhu vaitoda kumuraya abviswa nzeve handiti akatogwa nzeve yakabviswa nemudzidzi wajesu mufolowa wajesu handiti vachizama kuputisa jesu handiti jesu akatora nzeve akaidzosera handitika akati atiti chivi nechivi akadzosera nzeve yaye handiti adzosera nzeve chiimajina kuti dai angari maprofita anhasi ari kwamuno kuzivai wadzosegwa nzeve machadyiwa marimi. White kadi akuru se like ndikuudza SIS MELLY kuti kuenda pamba pemuni vagoti ivai kuti mboteya pane zvikara chaizvo voteya kuti izvo vari kuti kukuvharira ikuro kuti musaone vachipinza zvinhu zvavari kupuya nazvo wozoti kwaiko nyokayo ndeyababa vako. After that voti toda kuti toitora tiparadze inonoparadzirwa kuMozambique saka pachadiwa tiketi. Mirai ndikudzei chimwe chinhu wani ka chamunoudzwa nenyaya dzekunzi tugadzira misha. Munoziva kuti hakuna munhu ofaka ndiani akambogadzirwa musha wavakanzi wanaka. Ndambobvunza mukomenzi kuti kana uripo unonzi wagadzirwa musha wekumba kwenyu iwo musha wekwenyu ukanzi musha uita wogadzira iko zvino wanaka ukabvapo musha ukanzi wagadzirwa nhasi nevanhu vanenge vachinzi zvitopota zvinogona kwaita gadzira hapanaka mangwana mukaenda kuna umwe kuti pamusha penyu pada kugadzirwa hanimaona ponzikadzirwa zvinhu zvanaka mombe dzotorwa mobvapo vachingoenda vachitapedza moenda kune mumwe anosvikudza kuti musha uyu unoda kugadzirwa akambogadzira pamusha penyu pakanzi panaka ndiani kune uchingonzi musha unoda kugadzirwa asi uri kugadzirwa everyday musha uyu guys zvimwe zvinhu ka ngatingoraramai nenyasha tichienda animaona ngatingoraramai nenyasha tichienda ndochokwadi chiri pambe chatoda ngoudzana asikana because chokwadi mombe dzichapera mumatanga mari dzigopera mabank accounts muchingopa henyu vanhu vamunopa uyai nemari yetimwe maamarula panapa uyai nemari yetimwe maamarula ndochokwadi chichipo chakatonaka unozoudzwa marriage kuzanzi ucharorwa iwe uchadai ukuda kundirooresa iwewe who are you kunzi uda ndipa marriage iwewe yemumhepo who are you marriage yemumhepo unondiprofita kanzi ncharogwa ndakuona uri who are you uri godherewe ndokuzopiwa varume ava vemumhepo vanzi vachima spiritual husband emumhepo hanimaona alright kola thank you very much anzi pane umwe atoda kufonera gaitore one more dzogumbura nyaya dzevanhu ivava ndochoka ndichiripo musaintime guys nini vakaya panabatuka tiri kuda kudididi indovarega noti tipe mari yangu wondipa vouya pano imi mukazoenda kuenda ndaisa disclaimer mene henyu tikutoita live panapa muchiwa tikutaura every day kuti go at your own risk, go at your own risk. Munotovikirwa makambona kuti munhu anaenda kumasoweku kuya kumasoweku anda kumasowe achishambira zvakanaka naka mai mwana osvika otonohakira zvinhu zvekumasowe kuya otouya ava wesi vemwana vanotorana nemhepo guys muzimudzai chingodzai kungofamba so ingozvifambirai mungodza kungoti ndikoko toda kuona zvinoyanga zviye zvindiwane momira wakadaro muone kuti unotonzi ndiwe muroyi utofamba uchinzi muroyi iwe usina chawakabata kana chaunacho makambozviona kuti kana usina chauinacho usina kana chawakabata pese pawasvika unotonzi muroyi because you are intimidating them, you intimidate them nokuti you are clean. Utodedzwa uri ugodzwa zvikwambo ugodzwa kunzi wakauraya vanhu anti mazvona you are clean, your hands are hauna chawakabata hauna chaunacho because they cannot do what they want because wasvika iwe kumazari kune mamwe maspirit guys anodisturba vanhu kune mwe mweya yakachena zvinodisturba vane mweya yakaipa kune mweya yakachena inodisturba vanhu vane mweya yakaipa hanimaona zvokuti unosvika panzvimbo kudai soka utino uchingovenga uchingodika apa una zvawakada chaunacho utonzi kwai apo yanenge muroyi wadi hapana ndiwe muroyi ndiwe vari kutaura because uri kuvasheka, you are shaking them, you are shaking them hanimaona you are shaking them. Kana waita muprofita kana maita pakaita maprofita aya handika maprofita badega tikudza naichokwadi topa igame kuti cash salvation is for free ita muprofita anondikurudzira kunamata kuti amai
Mwari vatara zvakati handika pindai pamutsanyu muna matemega ndopane kundiso yenyu. Yes, those are the kind of prophets that we are looking for. Anmona ndova tiri kutsvaga ivavo. Ini ndaona namatai ndangona kundiso yenyu kuti 7 days fasting and prayer aiwa munokunda. Ndova tiri kutsvaga. Hakuna zvomunoti kwanzi tangwaisa mari yako apa paisa indarisa mari yako pa World Remit kana pa Western Union ukatodaro tatokonana. Patoita era. Abe ndazvitaura. Andimaona. Guys, one day ndichaita day rekumboti timbokuvigirai movie is it prayer room, war room. Andi chakuvigirai movie war room toriwo chatese pano tichianalyze pano war room. Njaya ne movie iroro munyatso kuriona munyatso kuona mega kuti yes guys mina mati tinoona inonoka kuuya tinoona sodzimwe ngwa inonoka kudi inonoka kudairwa mina macho yedu tinoona sekuda noti tiri vana ndichika hatina patience dzimwe ngwa unongoshela instant prayer instant result ipapo instant answer ipapo and but guys zivai kuti patinoona mata papa yaka tichinamata kuna Mwari tiri vangani tikumbira zvakasiyana siyana. How many are we right now? And we are 800 and tese apa patine zvikumbiro zvedu zvatoda kuna Mwari apa. Hanmona saka Mwari chitengoone yakatanga kumbira ozorindawo pane akatevera anozorinda pane akatita wechi number 3 patazosvika mabhibi kwandiri nika ndendataura moyo ndati Mwari havapinduri ende Mwari havako ende Mwari havapinduri andimazviona. But anyway, part 2 is coming guys. Part 2 hanzi that movie yes war room. Munhu ndoziva ngode sorry yenyu maprofita ndozati maprofita muri comment section ndozati maprofita muri kundiona ende mchandivenga but sometimes the truth needs to be said very well. Kana mchida tipinde mumambo wokudenga omukamu ngatingoudza nai chokwadi handimona kana mchida kuti tipinde mumambo wokudenga kana mchida kuti tifambe chako tinda kumambo wokudenga ngatingoudza nai chokwadi ma angry face ari mbonivhundutsi mufunge hari ndichikise angry face andimona angry face ari ndichikise ndikanitotaura chokwadi nototosa ndikanyatsa kutodzikisa gejo andimaona. So guys as much as ndandiziva kuti tingati kudi ameno kuti Mwari vangatibatsira se guys andichatori macalls guys. I'm going to take macalls per second part 2 andimaona kana mandibatsira anditi zvinhu zvangu zvikafamba inini I'll come and thank you anditi mukandibatsirawo zvinhu zvangu zvikafamba ini semunhu wenyama anditi kana ndabaranga dambudziko ombera ngara ndishungudza nguva yakareba chero mombe yechi ndinotina nayo ndoga musina kana mboitawo kuti uyane mombe ndoga semunhu wenyama kusati ndakabatsigwa apa ndinoitina ndikaenda ngati aiwa ichi chipo changu chandiri kukupa ichi because tino appreciate tiri vanhu wenyama chipo chandakupa itorai mota kune vanhu vakatengerwa mota ndoziva ini hobo vakatengerwa mota vandoziva yekutenda thanks kuuyiwa nayo chako ichitodrive nokuti imota ndeyenyu ndinotenda because dambudziko reranga randishungurudza makore ndo zvinoita Mwari mufunge. God gives things for free. God gives us even this life that we are breathing right now for free. Tenga imwe yawatinorarama guys. Do you think we're going to afford? Let's be honest to each other guys. Dei Mwari vaiti right now ndiri kubhadharisai mweya wose wamuri kurarama umwe nemumwe handika I want man how much do you think guys we're going to be charged? That's all right chokwadi. How much? Pana igona kutenga ere mweya wake apa. Hapana igona kutenga mweya wake. Saka maprofita I know kuti muripo makatera handisi kuataka isori yenyu. Don't take it the wrong way. I am not attacking you. But I'm just saying this because we've got people who are vulnerable. We've got people who are too gullible to just, jump into everything that is being said out there. But if you are Diary's family, and you are part of us, you are one of us, and allow us to allow us to murudo zvatukuita izvi. Kune munhu ataura ndakarwara ndikada kufa zvoti ndaitoona ndainzwira zvaitaugwa kumwe ndiri padeathbed and asakamuka dai akanzi tenga that life iwe aibhadhira mari kuti wamuka tenga iwewe life yenda kumutsai aibhadhira mari hapana munhu aikwanisa kumana hapana munhu aikwanisa. Saka vaprofita ngatite zvinhu zvedu nemazvo shandisai mukashandisa mweya waMwari
the Spirit of God, we know kuti munodya muda kudya tozviziya. Yes, you want also to survive, anditi muda wokudya mune mhuri dzenyu mukuita basa raMwari, anditi, but allow us to come and thank you, please. Kana matishandira, allow us to come and thank you from the bottom of our hearts. Ndo mabati kubata kwa Jehova ikoko, ndo kubata kwa ruoko rwa Mwari, kuti aiwa munhu waMwari, inini hangu ka zvamanditiraka ndatotireka nditosadza troli yenhirikiri ndiuye negrosari ndizokupai kana ndayambuka. Kana ndisinawo kuyambuka, nzwisisewo kuti handina kuyambuka. Handina Yesu vanhu vanenda hamungazoona yambukiwo mese. Handitika pamwe zvinogona kuramba zvinogona kudi. Hanimaona. Asi allow us. When I was angry face, unondopenga zvako wewe angry face asirega nditodzikisa gecho nokuti wasama angry face. Allow us to thank you ourselves. Handika mumbomire kubhadhasa ende mari dzenyu dzimwe zvacho dzakareba. Dzakarebesa mari dzachona. Nekutinzi mukutaura nyaya yekutaura iti ndikuda kubatsira ndipe $20 kana $30 woye kungoti yemaoko is understandable, but makunun'unu acho anozotaurwa ka pasati pashandwa basa ka avakomana ngatitirane idzisi. Imi vanhu kana mabatsirwawo ka musakangana kutenda vakomana. Kana mabatsirwa please ka zvimwe zvinhu munozozvikanganisira mugozozvivharira zvinhu zvakawanda because hamuna kuenda kunotendawo. Kana mabatsirwa endei munotenda, go back and thank munhu anenge akubatsira. Handi ngairi zvingove fair square deal, handiti ngazvive square deal. Kana mabatsirwa go and thank, handitika musangojairira kuitigwa kwekwaini ngojaira kuisa maoko pamusoro, ngojaira ngokuisa maoko angu pamusoro, uchingojaira kuisa maoko pamusoro, chimbojairawo zvekumbofuga wega komani. Ngatimbojaira kuita maprayer atikofa. Ngatimbojaira maprayers atikofa, timbojaira maprayers a 4 o'clock in the morning kana 5 o'clock makuseni wega. Unoti is it impossible? Amen. Indangozvitaura zvouyo ari kuisa zvake maangry face, uchadhakwa nemaangry face ako haumbofa wakandisitopa kutaura chokwadi. Inini manje ndotongotaura chokwadi zvachiri wena ndichitodarika ndatochitaura because we love them vamwe vedu, but the way zvezvinozooperatwa nazvo zvimwe zvachonaka tinovhunduka kumana, tinozovhunduka. Panapa padiaries panapa pakauya Bolas panapa akati vanhu vangu ndakuudzirai zvekutaura inini, akataura kuti inema melano vaaudza vanhu ava kuti vaya vashara. Come on guys, ndakakuchallenge imusuya. Come on guys, pakushava kana one anobuda wachitaura chinhu zvangu zvakaita one anobuda chitaura chinhu zvangu zvakaita. Pakashava kana one ka pakashava one munhu akabuda chinhu zvangu zvakandishandira zvakaita one zvake uyu. Handisi kutaura 3 guys, ndiri kutaura munhu one akauya akamira kuti aiwa pamwe zvenyu zvakaramba wasini zvangu zvakaita. Pakashayikwa kana totally pakashayikwa. Ndakabvunzazve iko zvino right now I'm asking you again, aripo here one anoti zvangu zvakaita? Maybe we are mistaking, tiri kumistake somewhere, maybe tiri kusiya, I don't know, maybe pane patiri kukanganisa somewhere. Guys, kana pane one anoti zvangu zvakaita ka tikumbirawo kuti inini hangu vasikana ini zvangu zvakaita, because inini ndaiziva inbox yangu ndindoiziva. Inbox yangu was flooding nevanhu vachingotaura hapana kana handina kana one positive answer ndakawana pamberi paMwari kana ndichinyepa guys ka Mwari ngavandiuraye kana ndichinyepa. Handina kana one positive answer. Ese aingori macomplaints chete, ese zvawo aingori macomplaints, ese zvawo aingori macomplaints, ese zvawo. Ndikazonzi ndakuudzirai kuti yamutaure zvakati. That's what it was said kuti manga vaudzwa naMelly ndikazodai ndinawo ndakambopindira guys, aripo ndakambopindira inbox ndikati uyaufonera utaura zvakati. Why would I do that? Why would I go into somebody's inbox ndoti uyautaura zvakati palive pane vanhu vakanga vakawanda kudaro? Anzi ndakabatirwa namwe mbuya ku Epworth zvikaita ku Epworth andika ku Epworth ndamino mbuya vakaisati vasivi tikutaura wezvevava takamboonawo pano.
izve Mwari ndakasodzwa kudhara kuti ndichakuisa Mwari ndikataura kuti handipindi Mwari andisingadi kupinda. Ndakaudzwa kuti ndichakuisa Mwari ndikati ndakatomirira kupinda Mwari iyoyo, ndoda kupindamo, ndoda kunoona kuti munei Mwari imomo, ndoda kuti ndipinze ndione, asi ndopinda kana ndichida, ndipindi kana ndisingadi. Nanhasi handina kupinda Mwari ndichiri pare, ndopinda Mwari iyeyo ndopinda iyi. Hari rudziya ndopinda. Ukobona mune ujaindi hwangu munhu akura kudai, hari yandokwana inobvepi? Hari yandokwana kukura wakadai so ingawanikwepi? Gate roro si gate kaidziramu kai ndipinde mukati robvepi? Rowanikwepi? Hapana ndivhundukiswe zvokumhanya guys. Inini manje one thing for sure about inini ka andikwatiswe zvokumhanya hangu. Ndomira hangu ndakamira chakwasa chacho kwa andikwati zvokumhanya. Ndokona ngotsenda kunyarara ngoti let me just ignore zvingodarika so. But not kuti hanzi ndotonyasa kutoti kwai kwate mchiti kwai haiwa kuzokwata mai andikwati. I just decide sometimes semunhu mukuru unozvidzora kuti zvimwe zvinhu is not worth it, let me just ignore, ungosiyana nazvo so wodarika. Andimaona. But andikwati zvokumhanya, handivhundisiki zvokumhanya. Handivhundisi kana ndakazvimirira panapa, indotaura wani ndongozvitaurira panapa chokwadi ndakangozvimirira, handivhundisiki zvokumhanya. Ndochokwadi chiripo. Chokwadi ngachingotaura kuti chakaipei. Truth breaks no friendship. Seke uyu muprofita wefake ari kuisa ma-angry face uyu muprofita uchapora zvako muprofita wefake kuisa ma-angry face uchapora zvako because I am here and I am here to stay and ncharamba ndakadzvanya and nchadotsika ndadotsika chepakati. Nchadotsika chepakati. Uchapora zvako. Indakati kuti utange kundigona ini ndinotanga kupfura ari pamberi pangu kusu. Pede chakwandiri besides that hazvi zvakaita. Muri kushandiswa nenyaya yefear guys. Kana pane chinhu chakataurwa naMwari kuti hanzi allow me, hanzi there's a verse that talks about fear. Handitika fear is what? Tichikangama guys. Pane verse inotaura nezvefear like fear. Kushandisigwa fear yenyu fear. Kushandisirwa kutya pamunoita kuti kwai ndotya kufa kuya, ndotya chakati ndozvamuno weapon yamunoigirwa iyoyo fear. And ukangobvera waita fear ka, you are very easy to no, not fear not, I say fear not. There's a whole verse inotaura nezve fear. There's a whole verse that talks about fear. Iripo. Andichaedza kuenda kuipiwa, ndichakutsvagira research. Hanzi Masango aida 750 pounds kuti mumuone kuti anoshamisei. Kuti anondi kuti ndimwari, kuti gomo ripi rinonzi Masango rinoyera roda bhajogo 750 pounds. Imingaimi musoro wachapiwa uripi? Musoro wemwana uripi? Gatangire ipapo. Musoro wemwana uri papi? Vambotaka vanotorera musoro wemwana wouya nawo woti musoro wawanikwa ndauya nawo uyu. Totangira ipapo. Mukurangarira gore rero yamai mwana papa kuti vanhu vakafamba vakanzi kwai musoro wanzi uri pakati pakainda pakanoshaikwa musoro wanzi umwe akati ndaona pakati pakainda pakati umwe akati ndaona pakati kusvikira zvangovharana. Musoro uri kupi? Tangire ipapo. Musoro uripi? Maporofita nhamo iri kushuura munhu wese paZimbabwe. Tese tikushugwa nenhamo paZimbabwe apa. Kuti ndakunotsvaka mari kune dzimwe nyika kushugwa nenhamo andika. Kuiva musi kuzoda imimi chita image dzedzi dzamunotedzesa ita image dzedzeka mungotionawo zvakanaka naka mutionewo kuti zvinhu zvichinji mushoko. Tioneiwo nemahari aya kuti zvinhu zvedu zvichinje zvinake tidzokere kumba. Tioneiwo mukuza zvandikureva. Tioneiwo itai zvinhu zvedu zvamunoita kumagomo kana kuti mungoita magic zvokungoti vanhu vangosarenda kuti we are surrendering power nhasi. Takumbosirawo new blood. Itai izvozvo tione kuti shuwa zvokwadi eheka. Hai wow. Kiri mera moya handivhunduki zvokukwata kudaro. Masimba madrugs aya. Masimba madrugs ndiwo anomudaro. Masimba uyo yamadrugs ndiwo anomudaro. Masimba aizvibaya ishi. Inonzi chikrista umeta achizvibaya achita hana drug rasina kuita masimba abvunza isu. Pana kana kuti kwai kudiwa yakudrug fair yaende he cannot akapiswa murehab nhasi haiti mwedzi. Unozoti kana akapinda murehab yemadrugs unofanira kuitwa kuflashwa out zvese kusara uri clean. Masimba mwedzi anenge atisa adzokera kurodi unorowa unosvita futi odzoserwa futi tuma. Saka kwaari zvato ende hachina basa akatogive up neupenyu. Musasara muchivhunduka Satani guys zizi harina nyanga manzwa.
izvi rinenge rine zvinhu zvakaita kunge nyanga izvozvo zvakadai so, but hadzisi nyanga. Saka part 2 to come, guys. We are not given the spirit of fear, guys. We were given the spirit of boldness, and we were given the spirit to conquer this fear. Musafunduki. So guys, part 2 is to come. Manodatara nyaya dzavo. Sorry henyu vatsikwa mukadheni, especially anga chikana ma angry face. Sorry zvako indambono ma cold water uchapora. Ukanaona cold water so zvinotidzikirei. Andoda unotidzikirei. But kana usina ma cold water ucharamba chungobatikana because I'm bringing part 2 zvakare. Uchabayiwa nokubaya ma angry face kusvika muchafonyoka. Hatimiswe na angry face guys. You should be knowing me by now. So guys, taipedza ndatsika mugarden. I know ndatsika mugarden, but sometimes we need to. Kana mchida kushanda nesu panapa, shandai nesu for free ka guys. Moya panapa moti kana zvinhu zvako zvaita uzonditendawo. Then you are very much welcome. Tushandidzana zvi. Ndokuti nyika inake. Anditi maona. So guys, tobatana. Musakangane kuenda kushopu. Nigikiri. Anza akabata getaway. Anogara achita getaway ana. Masima anogara achita getaway every day. Masima ma drugs aya. Zvotuwa kurewa chishecho ma drugs aya anoita aya. Nakurewa chinhu yayo. Ma drugs. Hatimiswe nematsaga isu. Hatimiswe nematsaga kana. Part 2 ndoda kutogara nakanyora nyaya dzacho pasi. Nyora email. Part 2 I think let's bring it on Monday because for Friday. Friday, you know, tinenge tiri kumafaro is. Tinenge tiri kumafaro kuma live anenge achibudikira nepa job backup. Ndipanenge pachibudikira nema live. Saka Monday. Saka we angry face chimuyimbo kanda kwa simande tikudzoka zvakare part 2 iri kuya Monday. 13 we pano Monday. Antombo ndokona ndakuzongutasa after kuti ndiana kasana ndova ndakubloka bana ndikublock ina ndikublock andikublock ndotonimirira kuti unyatsonzwa kuti part 2 zvakare tichitestify futi hatikublock da unyatso kuwa part 2 apa kuti how far. So guys, pajobek antoda kuona ndakupa idachka Lorraine vatsikwa mugadheni ka Lorraine kupa cheni vatsikwa mugadheni saka zvakunetsa kuti asaka nde angry face because garden ratsikwa saka asazvitadzisi zvo guys azvimbotadzisi guys taitadziswa isine ma angry face ka date singa makatokanga mwane zvedu because ma angry face tinombomapiwa kwete zvokunyepa zve but harina kana uchitopedzesa angry face ndichitoendera mberi mangwana ndichitodzoka futi. Unoona kana kuti dei taitadziswa kuita toita izvi nevanhu vanotaura dei handitoregi kusvikira vachadhiniwa voga kusvika pakunyarira kuti si because vachitotaura ine ichitoita bhora mberi handiregi. Unoona saka guys haitsi hanzi natatechi anaunza ndakona konse right. Saka guys takuenda tobatsana nemusi Saturday part Saturday guys, Saturday na 12 kutangana 12 kusvika na 12 kwakunoedza tetiriko uye ma angry face futi uye handitika uye uchingobaya uone kuti hatiregi here kutamba teti chingororova kuspina chako uchingobaya right. Saka mongoramba anzi angry face mboti apati kuona aiwa ndichakudzai kuti angry face ndiani ndingopedza pana pandichakutaurirai kuti munhu angry face ndichakutorai screenshot ndokutadzai kuti uyu munhu angachibaya angry face ushu ndichakutaridzai ma angry face ake ndichakukandira screenshot yezita rake right. Saka guys mona matawo andichika event munozati event izvi kazhinji kacho panoitwa ma event the devil tries so hard to attack. Anamona so hard to attack panoitwa ma functions. Saka please ma prayer warriors ndozati makamira nesu mese muri kwa muri makamira onesu kuti tipati idi ifambe zvakanaka. Anditika pasashaiko munhu anozonziye pazodididi we cancel the spirit of COVID on the day inezita raJesu. In the name of Jesus, we are cancelling every spirit, every false spirit that is coming from the devil, every spirit of sicknesses, every spirit of COVID, every sickness of accidents, every spirit that is not from God. We are cancelling it right now in the name of Jesus. Every spirit of false prophecy in
the name of Jesus, we are saying, may the light of God, may the thunder of God strikes you in the name of Jesus. The thunder of God, the wrath of God, the anger of God, may it strikes you if you know you are a false prophet in the name of God. You don't get to play around with God's name. Nezitara Jesu. Tinotaura mweya wekumusoro, moto wekumusoro kuti dei wauya waparadza, ngauye udestroye, ukushayise peace kati mupenyu wako, ukushungurudze, ukudestroye kusvikira wasiya watsvaga Jesu achawanikwa muwane. False prophet. Talking about you. False prophets. Moto kumusoro kudenga toda kuti uwire pamusoro pako uone the power of God, not the power of men ramuri kuita muchitenderedza vanhu. Right guys. Hanzi kunonga kune maningikiri tingatamba newe tingatamba macheso kana baba hari takapfeka mask. Hazviiti asi ngoti sisi tungozati covid hakuna unobata covid ndakuna unobatwa necovid. I rebuke you in the name of you devil, you Satan, you devil with your red head and your red whatever, with all your angry faces. I rebuke you in the name of Jesus. I say, may the fire of God destroy you. May the fire of God comes back and hate you. May the fire of God takes you straight to hell in the name of Jesus. No peace again. You udakufara nekubamaridza vanhu uchiti kwai ndorapa rapa usingarapi. May the wrath of God be upon you. May he deal with you zvakasimba, and then you will see, you will get to see the power of God. Right guys, ndakwinda. As you can buy this. Yes, I can. I can bind the spirit of food. You can bind anything. You can. You were given power. You have the authority and the power. You to stand upon snakes and scorpions and they will do you no harm. I have the power to move mountains. I have the power to say COVID no and it will stop. I have that power. I have the power. I have the authority. I can. Faith yako ishoma. I have the power. It's just that snakes says faith yedu pamwe we belittle ourselves and say this can never happen. Tine doubt. Tine doubt. Munyaradzi kuti no izvi zvasi zvangu zvakaitwa munguva iyo yakudhara ndo vaizviita ina ndezvikwanise. Exercise your faith my brother. Exercise your faith and see. Hakuna chaunotadza kuita iwewe naMwari iwewe. Hapana, unovamutsa vakafa iwe. Unorikudza gomo kuti move from there to there rikazviita and you'll be shocked. Don't have that doubting spirit Thomas. Hanzi kupedza iCovid yachika yese. And now you're getting me wrong. You see, you are getting everything wrong. You are getting everything wrong. I said, Muswe party we are binding every spirit of COVID. We don't want anybody to be affected by COVID. That's what we are talking about. We never said we can go out there and pray for. No. But if you want to COVID, if tesetika simuka, tesetika mira, the whole world tika mira panjimbo. And this COVID will be nowhere in no time. The problem is we cannot we cannot do that because if we come together in agreement, God, here we are, your children. With COVID, this but azvitiki anoziva azvitiki because uyu anenge achita zvake, uyu anenge atori kudhindindi kubhawa izvo zviti kutaura pano takadai so umwe anenge saka panotinetsei panonetsa. But if we could have that agreement, I'm telling you zvinenge zvakatonaka. But anyway guys,
and with God all things are possible. Yes, no star. But hanzvadzi yangu munyaradzi azviramba kwanza hazvitiki pacovid ndaramba hazviti zvakaitika. Zvinoitika kuti zvinamatire kuti Mwari ndandidi kufa ndakasangana necovid ende handidi ende kakujamba ukanopinda pane vanhu vanayo ukanobuda usina ukanobuda uri negative. Zvinoitika. Kutogara nemunhu anayo mumba usingatozivi. Andiwana. Usingatozivi kuti pane ukatobuda zvakanaka kuchitonzi vanhu vese vangori pabatwa covid wobva wabuda uchinzi hana kubatwa covid. Because you know the God that you are serving. You know the God that is within you. Alright guys. Ndakutaurisa bye bye. Mapostori nemaporofita. Please mundiregerera wandi. Kwanza angry face ndamona comment section kutoita comment kwayo. Ndichanomuona manje Caroline don't worry. Hanzi mamask ngapfeke zvawo. Hey, tichapfeka mamask but pachatinetsei because pachatinetsei unoza mumafaro ka pamafaro zvinotinetsei kuti ti munhu ameno pachandongozani kuti we pray about it, we've been praying about it kuti Mwari the way atichapinda imwe ndo the way atichabuda tichapinda takada tigobuda takadaro ndozvatongosiva izvozvo. So guys, bye bye. Anditika sisangana mangwana kwa Auntie Selina ku live musakangana kuenda kuningirikiri ku shop yamanzi muende uku. Anditika morarabo guys. God bless you. Ndinomboshuvira one day mukambozanskana nonzi Nostar Richard ushu achiparidza. Munomziva Nostar Richard? Mukamboza Nostar Richard achiparidza. Munonyatsoona ukuru wa Mwari. I've been following here asati atombove zvokusikama zvokudai. Anomaona ndichimunzwa achitaura I think from Sayoja or things like that. Achitaura but before asati atomboita zvokutamba kana kudi ndichimuona chinyora chididi anga tiri tatitoriwo ma keyboard warriors takanyara love you too hanzvadzi yangu munyaradzi tiri achitaura ndeyambo kuvigirai mumbonyazonzwa but obviously sivana jaji juda tadzi kujaja handiti tiri vana jaji tinongojaja but guys bye bye love you.